Hello guys. Hello guys. Hey, there's a mistake. Ndaita mistake pa caption papa ndaita mistake. Pa caption papa ndaita mistake guys. Ndandifa kunyora kuti ku content ye live yana mai vanoroya. Kana tu abereki vanobata bata. Ndabva ndaisa topic yangu yemandi. Ndabva ndaisa panapa. Right. Saka ndizuti ndodi ndoko content yandaisa apa. Yana mai achitoziona nemandi. Because ndaita mistake kudara. Ndaita mistake kudara guys. Ndaita mistake. Manyenga vana Emily, we welcome you. Hello guys, let's again but try kumorosai chimirira vamwe mchishare vamwe mchitega my B maps muri sei my B maps saruzai musekiwa zviri sei tariro chidanda, I love you sis, ati mbuchoga moda muru some comment section. Trudy Amos, how are you? Long time ngorova anabe masivanda zviri kudi mesi mudzonga waswera here. Kuda kwashe Viola, how are you? Caroline Mangisi, zviri sei Ivan Mary Masango, zviri sei Hida Manyambiri Hans, my everyday crush. Oh, Hida, I love you so much. Maposa Chirasa Minzwa, how are you? Anambia wangu Maposa, Let's Queen, zviri kudi Chantel Pachi, zviri sei Etho Mutambiru, Hans Similar glowing. Thank you. Humba Magazalina, we do as I'm new here. All right. Thank you. Akuka na nyuani pano, imindu mjanzo wa nyuani raskan. Maikona udaroso. Eva nice makota zviri sei le twinchi gwadande ipi yako live Alice gracious, how are you? Caroline zviri sei Itai Mapurisa, oh I love you too Itai Glamour zviri kudi Yolanda ndeipi Shumbres ndeipi yako iri sei Friday Pem hello Savannah Rose zviri kudi mningina Sonia Banda, how are you? Fufuso ko muri sei Guleze Ruthi Kambiru, thank you Joyce Makuyana ndeipi Flosi Manyike zviri kudi Chelasi nube zviri kudi Hidha Mnyambiri Vimba isiziva Anjadzi Kriso Chikore muri sei Sarudza ipatai Umba Magazalini ndeipi yako Lizima Kore Bakoma Manga Marova Molini Parnoda ndeipi Tekla waskwera sei Fibi mwanangu zviri sei Fibi. Alright. Nzukwa chirandu zviri sei Enishupi zviri kudidi Enesiamanire, how are you? DQ yanga wangu, I was still waiting for your call. DQ anazofuna nango mirira call yako. Zichas, thank you Tracy Magama, how are you? Mwene wazvo zviri kudi achiworo fortune wangu risi nyika dzino, thank you wangu risi. Bella Scotch zviri kudidi Rudo Maengama. Rudo, are you from Gweru Maengama? Hans Vegan Point. Thank you. Oh, kuna latest wigi irikuya, kuna latest irikuya wigi. Yesama guys, yo. Ukoona uchisarira kutenga wigi yo. Amen. Kuna latest ye wigi yesama irikuya. Guys, yesama mudada kupinda msamaka. Hanzi na Lina gotora ndiri munyuwani. Lina usi munyuwani. Ndeipi yako zviri sei hausi munyuwani. Ndinoziya star rako. Hello upenyu chakanyuka zviri sei Angelina Majekwana. Hanzi hello na vanonzi Brasidi what Tembifiane zviri sei Sarudza Musekiwa zviri kudi Tariro gotora mwanangu, how are you? Tarogora, how are you Tarogora? Grace ndeipi Esnat JK Muzindi Masivanda Shumbares Dumela Christine Ukai Winnie Maka zviri sei thank you Winnie, thank you. Hanzi no sister, I'm not from girl. Okay ndanda mistake ane umwe munhu. So Skumbuzo Moyanzi watching from Johannesburg. Oh, that's great. Tsitsi munoda wafa Ivan Mary Masango zviri sei maino ku hello amene hanzi weru Paul hanzi on mutara kuda kuti hanzi SIS MELLY Mashu store ndeipi yako zviri sei hanzi en Musa sisana kwa yes ndovaziva ndindogara ndiona mazita awo. Dumela Osmeli, Dumela Osdadi Ukai, wig from Swagam, Twin Podcast. SIS MELLY glowing up. Thank you, Lizzie. Hello. Mavis Juke, Jiri say, Rudomu Shongwe. How are you? I Queen Peace Lamiso, Jiri say, Margaret Kore, Hilda Chinkon. Akatoya Munyuan to Kuzaku Uyumunyuan. Kelvin Menlin, the way do Panapa, in Depanjats, Aaron Gaza, Depanjats, Jiri say, Pauline, Caroline, Jiri say, Lisa Munesi, how are you? Mac, je sais Mac Mavi, Forget Magwaza, Diana Messi,
Silungile Moyo, love you too Silungile. Tolakele Ruteno, Felicitas Chitando, Anzina Felicitas Chitando, Dumuan, Iowa, Simuan, Rimsa, Sakatufa Bane topic ripo. Sitakutongo enda topic ripo guys. Ndatoita mistake udara. Saka ndakutongo famba ne topic ripo. Takutongo ita topic and ndatoisa udara because ndatongo fa ndatongo nyora. Novenkandla uyaphila na. Anza, I'm from Mafikin. Oh, thank you Rumbidza ipaduza pa nchakushanyira ku Mafikin. Pamafiking paduza bize strength nchakushanyira. Tawanda wangu anda zvirise Nicolette, zvirise Sarudza yedu kwava. Viki wangu mpana, how are you? Chennai Cheni, Anza, I'm new here. Hello SIS MELLY. Yes, this one is new here. This one is new here. Yes. I agree. This one is new here. Oh man, panamba pane munhu anoda ningirikiri. Anoda kamera kunga akaroiwa panamba. Apo, Maggie is not here yet. She will come and give you those. I'll call you when she gives you those laughing legs. Yes, welcome Chennai Cheni. We welcome you Chennai Cheni. Hands just restart then. Hussein and just young day. Coach can win any topic report, then that one will continue it on Monday. Twitter say. How about we just continue it because this one is supposed to come on Monday. Yangari Monday. Ye Monday do ya pinda pano nas. Tongo in the Ramberi, then Monday we bring back Vanamine and Babaku Gangiravana. Because the people has a lot to say. Oh, ava we am magiwach. Ke doi chizoka we. Doi. Okay. Hi. What you're satisfied? Okay. And let's continue this one. Yes, let's continue. Instead of tikati tigozoka, let's continue. Let's continue this one. Hans mami is at work. Okay. Hans, what are you drinking? Are you drinking amarula? No, I don't have amarula. That's my J today. I have this. I have this. I have this. Shandakapiwa chindapiwa nomo mudiaris chiri chi 6 very 6ish. Sana mbotry ndaboma wachi ndikaza kuti zvomwika wani achinyatso baba zvokudaro. Saka nangoti rega titange John Boy chida nyika ndepi ndikati aiwa ichi. Guys, cheers. Cheers the Friday kudai so. Cheers. Kudati chachema, kudati chaseka, kudati chaita say handizivi. Hanzi start life sisi. Aiwa, rega ichingofamba mayeyo ndeipi. Guys, mayeyo. Oh, let me pin this girl here. Where's she? I need to mayeyo. Yakutiza 50 comment yacho. Okay, yeah. Right. Anza Savannah andili unorova vanhu ndiri mumba here ndikona tunda pedza. Right guys, anonzi mayeyo uyoyo ane page rake. She's a comedian, right? Hanzi zvakaomangisa Savannah dry. Ane page rake anonzi mayeyo uyo guys, anonzi mayeyo uyo. She's got her own page. Guys, can you please go and follow her page as well? Mayoyo tichaku interview pano. Mayoyo tichaku interview nchakuvingira ku inbox kwako so that hanzi ko diet even ndobvumidzwa kuchita tozoita detox nemanti. Oh, so unoti weekend yemanda ndikaga kudla mapisa iwe kwana iwe ndotodla ndizozvona nemanti plus ndojima indoenda kujimuka ndo mangwana ndinoita kutosera zvinotosara zvabuda izvi ndajima makuseni handiti maona hanzi mukadha kwa in little slice of lemon. Oh wow. Hey, good Viki, good Shakira, good guys. Mayeyo uyoyo ane page like mayeyo undibata kuseri to want to interview you so that people also vakuzive vakufollow can you please send a message chazokangana gara send a message yako tudambofamba nema upcoming comedians esaya mafeleb manyuan timbo vaisa opa mepu guys vasikanoyo anditika there's a room for everyone on Facebook. There is a room for everybody on Facebook. So we are going to mayeyo waitambirine ukatambirine nekuda kuta chi madam and okay aiwa kana tichika pasha media toshika nzira dzakasiyana siyana tichamu interview tichenza kuti nemaka yei asata pa madam boss mwana wavo anditi maona hanzi you be telling your weight sisi. Bridget aiwa ndipo glass kuisa lemon kati glass tozozviona guys regai tozozviona tozozviona guys zvikuti kwakudire guys asi weekend inga tinochita one guys tinotochitawo tichitombori tinotombomwawo tichitodla zvimwe zvinhu zvisingadiwi plus ndimboona maweka munoziva instructor wangu zvaanoita imi guys. Instructor wandinaye kujimuko ka mukandiona munondiwira tsitsimi
mukandiona kujimu komunandihwira tsitsi ndidzoka ndichikuno kana kufamba guys makumbo zvaninge achita ya maoko sana sindadzoka izvi zvichikoniwa kana kudii masquats kudatarova masquats 1 hour dzakakwana zvakaita makumbo angu aya ndachita kuzhuva makumbo kudai kuita kuzhuva makumbo kudai kuita kuzhuva makumbo saka ndinoona zvinonobuda mangwana kuseni zvinosora zvabuda izvi zvisora zvabuda izvi. Alright guys, titange guys hanzi SIS MELLY mukuzvinyaradza but it's true tende chaiyo yamutenge wig man chimbotenga wig tanaka popo ndeipi gossip partner wangu makanaka zviri sei hanzi as is the first time drinking this one yes I always drink amarula hanzi you can see your status via Instagram exactly ndina personal trainer guys rimwe zimonya rekuNigeria uko rine masoro dzakadona maimwana rine masoro dzakadona maimwana rine mazikumbu mastafa akadai zvokuti iri rinonzi Frank ndichakuitira live one day ndinaro miyetso kuona maimwana mukariona zvirumiro zibhusu racho maimwana rokodai zibhusu rake rinenge rakadai Nigeria yedu rakadai iye personal trainer wangu iye ndivaya nekuti akakuti mhiko kubataka 1 ukakudai so guys unongokusumudza apa ane kasoro kakadai muzava nayo netusoro tuduku tokadai so guys kutangira muromo makazvimba kudai uye uku ozvimba maoko kudai so ozvimba kuzvimba ndakati chero mukadzi wacho une zvivindi mukadzi yeye maimwana zvokaita murume iroro ndikandani asinamuti asinaiwe Frank unoda kundijime zvakafanana nebhodhi yako ina ndabhodhi yakafanana neyako nokuti unondiuraya anenge achiita nenyika musafunga nana tichiita akamira uka aiwa tenge tiri tose achiti hande push hande achiverenga ukasasvitsa 50 dzatisvitsa unodzokorodza iye anenge atopedza kuti aratomira uko anoita newe iye pasaidi iwe pasaidi ndikati ina ndabhodhi yakafanana yako iwe wakatosimba kudhara so unoda kundivhuna unoda kundiuraya taderera nyara izviri sei hanzi anenge obhina hapana zviripoya obhina hapana zviripoya ndichakuitira iyi live one day ndinaye muchaona mangwana ndichakuitira iyi live ane chisoro chidiki chakadai chinenge damba rembasera chiye chakadai uko imi zvakaoma andisagazonza wigere hana aiwa zvasawaga hana uyu asi obhina anonzi Frank tanaka anonzi Frank ndira mangwana chete live naye ari free chete live naye mangwana mumhorose ndakamutemuzatindomutarisa kudai so kunoti ndiri mukadzi wacho ka apanenge achitwa mukadzi wangu is very small ndinoti vakadzi ndete zvivini vakomana maybe simunhu rose iri rakadai iri anaye mukadzi Tracy anazviba ndasanamuona kuti but anomunzi anaye mukadzi wacho mudiki muzati ndikamutarisa kudai ka ndinoti nai Mwari Jesu zigumbo rachiderere kuti avakuti ba ukutsika kudai unosara uchiainiwa mai mwana ndozigumbo rake nambe kwamurehwa yauya nambe kwamurehwa yauya guys nambe kwamurehwa yauya namba yawe waita hako iwe wataura mu comment section thank you wataura mu comment section waita hako yauya namba ende waita unatokanganwa waita hako anzi I'm drinking na Israel akati mwana Israel tinaye anzi simbe nimukushanda bvunza inonoyo kasimbi guys mungabvunza wadari iba musikodo ndaserera iwe guys tara ichokwadi guys pasina mboti kuita uma kuchera saskana yesa ndo dzangu dagi zviri sei tarisa iwo guys tarisa iwo unokusa kuwanda malemoni wesa wanda kaitise malemoni ronaka kondivoma nesitoro zviri basa rei akadzi kuda kwenyu varumuku ka namba yauya guys nayatokanganwa namba yauya namba yenyu ndapiwa zvakaza nditende ndisiri nichakupa inhamba ini ndichavafonera vokupa inhamba voga mozoti kai takapwa namba naSIS MELLY ini ndichavafonera anzi chokwadi mata shuwa Roslyn ako iwe taura chokwadi Roslyn taura zvako iwe matama angu aserera guys ndandajera kungose kwa chikwaya mazitama matama angu aserera maoko angu andajera kutukwa nchi mazuoko akazvimba ndandajera kunzi kai asi vakazvimba asi vanogwara maoko aserera guys onai maoko aserera ndandajera kunzi maoko azvimba maoko ndozi nevedu zvinondazvimba maoko ndadiko kufuta ilockdown nimiri ndasimba imi musajari nokutamba kubva musize 38 kunowira musize 44 guys musatambe nekufuta kudaro imi ndakabva mu38 size ka kunowira musize 44 yandisati ndambopfeka mukati noupenyu hwangu chaiwo nyange nei ndakarwa nehana guys ndaiti ndikatorwa picha ndikazvitarisa kudai ndaiti nai Mwari Jehovha ndinero makamboita zvozvo kuti ukasangana nenhingikiri ukasangana nevanhu vanokuziva kuti waita sei kuenda muona zvobhowa sei guys usangakana nevanhu vari kumba cheko kuti kuna pasi paprofile waisa picture pisoti
zviri kufamba seku chii waita seku meso ndoti kuita seku kwokudii hanomaona motamba imi yeslore wakazvimba wakaita kuzvimba mai mwana nelockdown hanzi good living kana unoziva kuti ukajera nhamo yako unongofuta ukajera nhamo yako unongofuta matama akuperayo guys matama akupera chiri kungondifadza ndichingoti hipu rasara raro riripo asati harisi kupera zvokumanya aiwa hipu harisi kupera zvokumanya riri kusara riti riripo saka ndoda tichiti nafrengi toda kurishepa nafrengi toda kushepa Burkina Faso nehipu kuitira kuti zvinyatse kumira zvakanaka saka ndozvine ndichiurayigwa izvo ndichijimisiwa kunzi masquats aya kuti zvishepeke asi ndongoshingirira kuti zvinondodii hapana zvokuita guys hard work mai mwana inotongoda kuti ipere saka mirai guys gai ndichingokumutsai maswera sei guys muri sei mamuka sei salibonani dumela madekwa nabudhi muri sei guys zviri sei kwamuri happy weekend guys happy Friday toda kutive panapa tichitandara nhasi muzvara nhasi tichimwa handika vanomwa vachimwa vanozvidya mapopcorn avo vachidya mapopcorn avo tichinda takada tichifara handika only positive vibes handitika no negatives handitika hapana kutukana hapana kudii kungozvifarira chete asi sandataka kupidza topika regai ndigare ndafonera vamupuwe chi regai mupuwe ningirikiri mupuwe mirai mupuwe uyu yenyu namba yenyu regai mugare mapuwa namba yenyu regai ndigare ndapiwa namba yenyu ndinotsvaka profile picture yagara iripi useva foni yacho inowandigwa ine kuramba ndingoseva namba okay here I am right let's hope vane data vana iri ngoti connecting havana data iri piko bhilo yacho havana data vari ngoti connecting bhilo yaende ndogara panapa mustadi muno munogara mune bhilo dzangu tinongobviswa naita unenge achise ndozvakaipa izvo naiwe itai ko paunoklina muno mubhilo yangu inobudirei muno mustadi nokuti muno ndo munogara mapepa nemabhuku ose bhilo hapachina apa hapana bhilo apa pane munhu aba bhilo yangu handinamboenda nebhilo handitori zvinhu zvemustadi zvinongogara ipapa anombozvitori ndipeiwo raiti imwe bhilo tasaba dressing paedboard yangu kurumidza ndoda kuti mupuwe namba guys handi muri kuiziva namba ka muri kuiziva namba yenyu handiti namba muri kuiziva ka kuti namba yeyi yamama kamirira ikwamurewo handi muri kuiziva namba muri kuiziva here namba guys kana kuti ndidi muri kuiziva ka namba yamama kamirira mupuwe namba yenyu handidi kuti ndidedzere ndinini nokuti mangwana mozoti kana zvikaenda wrong kumotwa takapiwa naSMelly saka pamuchitaura kuti makapiwa nevasikana vamakaona palife kwete neni hanzi ndafunga bhilo ibhilo yangu kawadzoke nebhilo yangu ndikangonyora chiti ndo zvinotwistiwa konzi namba takapiwa naSMelly saka namba zviri nani mudi mupuwe namba nevaridze namba hanzi hatizive ndei uchazoibata nyaya yacho makomenzi momo kana usiri kuziva namba nai bhilo yedu totoida apa pana bhilo apa okay right regai ndimufonere direct regai tifone direct regai tivafonere direct nokuti vanenge vasina data regai ndifone direct mupuwe namba yenyu kana maenda kumusazoti takapiwa namba naSMelly handitika namba hamuna kupiwa neni muri kupiwa nevasikana ndiri kufonera handitika go at your own risk hazvinei neni kana moendako handiti kana moendako hazvinei neni go at your own merit handitika it's not me ndimi hello waswera sei taswera namba ndaiona asi namba ndida kuti udedzere namba uchivaudza iwe uchivapa namba vachinyora pasi ndiri palife ndikatanga ndadzinyora manje handisi padata hatina madhata ndatobva ubasa aiwa
anti dziripa unongovhura kaenda pa WhatsApp otora number dzacho anti dziri phone mako woba alright take ndikati ndokufonera after 1 minute watinyora somewhere. Alright. Right. Now guys, musase mukona ma message ari kupinda ku phone iyi iri kupinda ma message hobo iyi. Musa ifonere imsenda ma message yenyu pakati pevhiki. Aisi phone yekuti ndinodaira ndakakuisira WhatsApp call kuitira kuti vanhu vafone pa show chat. Show ichingopera nditoidzima kafonaka kambudzaka kanongori ne WhatsApp chat. Saka musazosumira mamwe ma message yari serious. Yes Melania, musazotumira ma message yari serious pa phone ino utachagara ariko mutu kwa simeli wakati ignore. Handi maona. Saka phone iyi musachifonera chifoni ichi chandoti namba inenge iri painenge kapinwa apa uchinzi phone pa live. Musachifonere kana uchiye nenyaya yako usafone pa chifoni ichi kana kuisa message. Hanza simambodya ivere. Asi zvikuonekwa zvakaoma. Ha iwe shelter unonyanya kuongororawo. Ha kumwe zvinhu uchiignore. Right. Anti maona. Saka musafone ma message ari kupinda yesai. Ndiye vanhu vanenge vakaisa ma message avo so ipa pa chifoni ichochi. Ehe. Katoni ndofunga zoda mu mbijana nokuti zvinovava plus uchimwa mbijana kuti kuti usadhakwe kusezvo chinziro dhaka unkumwa mbijana kunga tutu umboita 10 minutes wati tutu 10 minutes wati tutu nokuti zvangazoipa ngazoipa azvinire mbotoro inomaiswa lemon haichadzokereki mbotoro ndombotaisa lemon. Right. Rukuvava ndatojaira marula yangu tudezvi ndatodira marula yangu zvinani. Hai rovava iti. Hai. Hello, wanywana? Enda dinyora. Wanyora, right. Taura tinzwe. +263 77 944 60. Right. Dzokorodza zvakare. 6013. Yeah. Okay, 6013. Right. +263 77 944 6013. Mira 6013 yakwana. Yatonyogwa mu comment section, right. Vachatora mu comment. Thank you vaningina makaita basa mufunge. Thank you very much. Alright, Sisi loves you too much. We wish to meet you and see you, talk and chat. Oh, love you too vaningina. Mumene weekend yakanaka. Unfortunately amuna data dei mapinda opa live. Muna nyu data ewa ndichakudreama ione data one day ndongofuma ndakakukandira. Kana mkashwa Joburg motifona tuteto kuona iyo. Muri mJoburg. Aiwa andikangoswa Joburg ndofona. Alright, sharp. Bye bye. Right. Havana avo data nasi. Right. Asi number mapiwa nditi. Musazoya ku WhatsApp kwangu chituka heti peyo number andina dzanyogwa mu comment section. Ina ndanyora number ndimazviona. Musazoya ku WhatsApp chituka simeli number. Kana wada zve number unodzoka woti scroll pano unodziwana imo mu comment section. Ini number andina. Number mapiwa. Right guys, nasoda mbotara nyaya iyi guys. Inyaya iri kunetsa, inyaya inonetsa vanhu vakawanda, inyaya inoshungurudza. Handitika vana stepmother vanogara vachinzanzi vana stepmother vanobata vana zviri rafu vevarume vacho. Handitika kana kuti vana baba vanobatawo rafu vana vemukadzi but kuvarume zvishoma zvakanyanyira kuvakadzi uku. Handiti ndo patira timboidiscusawo nhasi. So kana uripo wakaregwa na stepmother unoiziva life iyi inotaurwa nevanhu, please you are welcome to call us and share your experience with us. Handi nekuti wakazokuda sei paunga uri parimana nzombe. As much as kana wakaregwa na stepmother ukachengetwawo zvakanaka, nekuti handifungi kuti unozatomati siwa ndinogona kushatisa ese. Handifungi kuti ndivese vana stepmother.
handitika vanenge vakaipa kana wakarerwa una stepmother vekuti vaikubatawo zvakanaka vakakusvitsawo paposition yauri nhasi kuti uye zvauri ndiwo stepmother zvakare please you are welcome to call in utipo maexperiences ako toziva zvakafamba sei vana stepmother vese I hope muri mucomment section muzere vakawanda vana stepmother muri at some point vazhinji vari mucomment section 90% yevanhu vari mucomment section ka mutori nevana vakatomboto nevarume tinavo vana vakato nevarume kunzoko regai nditi tinavo kwete kuti muna tinavo tinyatsoonesa apa panyaya yekunzi vana stepmother handiti mwana uyu unozongoziva maybe kuti kune mwana akaitwa handitika hazvichaiti kuti umurambe because mwana chero akatomira apa chinenge chechiduplicate chani chedzara rako kachemurume wako handi wakugamuchira asi panozobuda mashoko mangwana ekunzi my stepmother havabati mwana zvakanaka toda kuti tinyatso kuiongorora nyaya iyi guys vana vachavaprovokiwa here vana stepmother ava handi mazviona vana stepmother vanongofuma vana hutsinye here hutsinye wacho unenge uri pakai toda kuti tinyatso ibata zviri fair hatisi kuda mahard feelings guys no hard feelings it's just a topic toda kuonesana kuitira kuti varipo mucomment section vanenge vari kuitawo zvimwewo zvinenge zvichinzi izvo hazvisi zvitinotsiurana mucomment ndimo munogadzisana mastepmother muri free kufona vana stepmother you are also free kufona mushara kuti ini ndomubata rafu because 1 2 3 kuti pamaridza kuti ini nditomuna nditomufariri mwana uyu andimona you are free to call and tell us as well antika kana uripo futi stepfather you are free to call kuti nangu mwana handitomufariri because anokukwidzana nechine andikukwidze kuti maybe ndiri pacompetition naye nemukadzi wangu saka ine handitomufariri you are free munhu nemunhu pombonokai antika musununguke moita mvenge anti muchitaura yamada as long as uchitaura chokwadi chako dzisiringani uchaine chokwadi uchitiudza so that tiwe toziva panoda kugadziriswawo tichigadzisa tichienda zvakadaro anditika right ndosando zvakati tichange kudi kuonesana vana babawo vari kufunga kuti muindise vana kunana step mom kana kuti chi ndo time yekuti muchinyatso kubata mapoints anenge achitaurwa apa mofunga ruviri kuti ndoindisa here kana kuti ndochirega handi kana uchida kutora mukadzi mwana kuya kwauri une mumwe mukadzi achibva kune mumwe mukadzi achiya kuna mainini ndo time yekuti pachataurwa zvataurwa apa iwe sababa kana wanga uri munzira yekuita izvi chibva wanyatsofunga kuti wangu mukadzi ari exceptional here kana kuti zvinonofanana saka zvofamba sei ingwe yekuti uchizviongorora usati watora decision yekuti mwana ngangouya pano unotoda baba kwanda nomwe ndi mwana wangu ndipe here mwana wangu ye ndipe ndocheketa ndoga mwana wangu baba vatora mwana uya havana nguva nemwana ndishofe vanenge vari murodhi netraki vachienda mwana ari kusirwa maipamba baba ninge vachingongondruka vachienda handi mazviona saka panofamba sei panozomira sei hanzi kune mastepmom akaoma moyo ndati okay let's get to hear about that as well handika so guys I'm opening up kana mwana chimboendesedwe kuna stepmom iworipo mareasons akawanda kumba pakatalini mareasons akawanda umwe murume anongotina ndichengeti mwana wangu kana unaye ndipi mwana wangu ndichichengetera ndega variko varume vanodaro just give me mwana wangu back ndochengeta ndega mwana wangu kana usingadi uchila kuti ndichengete mwana wangu ndipe ndizviitire ndega zvese variko varume vachidaro anditi saka toda kutinzwisei papo kuti sei zvichanzi uchimbobvumirei kokana unozati tichaongorora pakawanda maumba madhikadhalina pana mwakadzanisa vana kuna baba vasingadi mwana takakubatwa nezvikaranga zvoka baba wake takakubatwa nezvikaranga kurohwa nezvinhu nezvishiri zvoka baba wake kufamba nemwana kuda kuenda nekupi konzi mwana ngaende kwa baba wake usingadi mai nenyaya yekuti nikuida kusevha mwana unopedzisira waendesa mwana kuna baba wake just to save your child because kana arwara zvokudaro mwana angona svika pakufa umwe anotoendesa mwoyo uchirwadza asingadi but nyaya yekuti haana choice mwana condition inenge nemwana anopedzisira aendesa andimaona saka toda kuti tinyatsoongorora kuti panofamba sei papo guys my lines are open now antika my lines are open now vhurai taurai no hard feelings ndozati comment section inobata mafeelings zvisingatoiti anditika zvokuti dzimwe nguva ndogona kuseka pana panotoenda macomments vana kutofunga kuti asisimela kuseka zvitogwana kola izvo nendiseka comment anendasangana naye pacomment section apa handimazviona saka toda kuti tinzwe kana uripo une experience yacho yastepmother please whether yakanaka kana kuti yakaipa fona antika fona utipewo chi experience yako tinzwe kuti zvakamira sei handi handisaurai zvenyu kune imwe mwana kudzisa kumozambique my mom and stepmom had a good relationship as well I wish kumbofonera umwe musikana akambondishandira ambokudzai nyaya yemwana wake I wish kungomufonera ambokudzai nyaya yemwana wake zvandoti vana mai vanozodisa vana vasingadi I'm tempted kungomufonera panapa ndoti chimbotaura nyaya yemwana wako
maindisiro wakamindisa papaya hai sisonya munyaya yemwana wako maindisiro wakamuita kuna baba wake zvakaitika chichimunyatsonzwa kuti zvinhu zvandikutaura zvinoitika regai ndingotira let's hope achita free opena kwamuri because kwandiri inini anoopena right let's hope get one okay baba ita wafona regating kubatanga kufona right caller hello Sis Melly. zviri sei right iwe wakamira sei Ndonotaura nyaya kuti ya step daddy ya step daughter. Alright. So first yanchaisa ndeyangu inini ndakakura as a step daughter ndichochengetwawo na step father vangu. Pamwe vanga wawirana namai vangu kuti ndiwe but munhu kutsanyangwa akapinda mumba zveshiya vaingotuma mwana wavo zvekuita chichitoko atumaswera sei kuti vasingambodaire kana kuita sei and we never had a conversation yababawo nemwana zveshe so dzimwe nguva vaizongoti vakanetsanawo namai vangu vozongotanga kutaura kuti ye mwana wako ngabve pano so sometimes mama vangu vachozonoti dzimwe nguvawo ndaizongonditira rafu kana ngondirova dzimwe nguva vachida kufadzawo murume wacho nehama dzacho ani muri kuona vakaudzwa kuti ndaita chakati vaigona kungondipanisha just because vada kufadzawo kwavakaita sekwavakarorwa zvoti ndakazenge ndakutongoti chimbondiendesewo hama dzababa vangu ndimbonogara ikoko but mai vangu vanga vasingadi manje kuti ndiende ikoko then koita inini incident yandakamboitirwawo so paiva neumwe munhuwo yanga ingoriwo relationship yekudhara ndaigara naye then mvazonzawo mwana wakanga ane 10 years chikomba chawangogara nacho ichi tongoti izvozvo zvecohabiting South Africa tagara tese tatotigaregare mvazondiunzira mwana wake anonzira mwana wake tiri kutogara paipai mwana wachona aingogona ngombuka akamudhura akati kwindi ukamubvunza kuti chiovha tanga uchimovha ndiendesei zvangu kuna mai vangu kwandikudaita sei ndokwandoda kuenda ndandati kowadiwewo kudza baba wako kuti because ini ndikazotaura zvozvanzi haasi kuda mwana wangu mwana panapo saka ndobva ndati kowe wadi kudza baba wako kuti uda kuita sei uda kuenda kuna mama vako aigona kana kukuramwira chikafu achinodya munext door waiti ukamunzwa achitaura kunext door wanga usingamuzivi kuti ndiye uya wekuti akauya munomba hatauri newe haite sei aingogara uti quint hatauri newe ukamunzwa achirova rusha chikwena mai vekunext door ukamunzwa kuti nei mwana uyu asikana anototaurawo kudai so handisati namboona zvakadai saka nyange ukada zvekutomugarisa pasi kuti unyatsomutsanangurirawo aibva atoti mheri kwetsu kutochema kuti musatomboita sei musatombonditsura musatomboita sei saka baba vake vaigara vachiti mwana hamusi yakadaro mwana chichichichi so mwana uyu obviously from the first anga asina tombointroducwa kuti ndinani wake so maybe aitongofunga kuti pamwewo munhu anga asinowo kana nebasa rese kopa aigoti watanga ne10 years ka kana anga asina kuintroducwa paaizokona uchipinda mubedroom nadhidhi muchinovharana door aiti muri kuindepi ameno pamweona baba vachonawo ameno kuti vaitaurirana kuti kudii because Sis Melly takazoita conflict kuti titozoramba inyaya yemwana yeye takatozorambana kutozoti okay ina handichada ndoda kumwana yeye manheru kana akarara pasi taigara mu1 room aimuka omutsa baba wake kuti ndiri kutya ndakarara pasi vobva vatondititiswedera ko mwana adarara pambedi muna ne10 years saka zvinhu zvakugara zvichitongonetsa nyange kuti mubatane zvinhu zvanzi iwe usandibate pamwe mwana akamuka pamwe anozotinzwa pamwe akaita sei saka pasisina chatomboitika papasina we drifted apart nekuda kwemwana iyeye mwana wacho achiti handidye maconflicts chichitika tikoiwo handidye porridge reupfu ndikati but kuzimbabwe handokwawaigara waidya porridge reupfu everyday saka zvazonetsa papi nhasi aiva ndona maconflicts chichichichi ndikati kuzimbabwe unodya maconflicts everyday zvanzi aiwa handidye maconflicts uko mai vachono vakatangawo kufona vaifona vachiti mwana wangu izvozvo handisi kuzosiya ari kuchemera kuda kudzoka kuno because pese panomboya ikoko dhidhakani vachimutengera pizza everyday vachita sei saka ndazongopesa ndavabhlokawo pafoni pangu kuti vasatombotaura neni mai vacho
but issue zvinodependa kuti mwana kwaabva ataurirwa namai vake kunzi chii. Ndopana nchida kuinda ipapo, ndopana nchida kuinda kuti izi aisiwo here tinoda kuona kwese, toda kunyatsobata nyaya iyi kwese. Andi hapanawo here pekuti amai vanenge vachiri kugwa shanje dzavo through mukadzi anenge ariposho. Handichika then voshandisa mwana, handizivi ndida kunyatsonzwawo voshandisa mwana zvezvokuti maybe vakadzi tinobatira manhikikira nditi tinononoka kurilisa kuregedza munhu mumwoyo, ndinenge ndichiri kuda munhu but murume akaita move on hachadi, then the only way is kuyuzwa mwana paanenge ari kumba anenge achiita zvakaipa pamusoro pako iwewe, panozouya already kwauri iwewe anenge achiona zidhimoni rakamirapo nezvaanenge adi audzwa kudhara. Handiwo here imwe kesi yacho. Aiwa ndiyoyo kesi yachona, because inini I just believe kuti mwana nyange vari stepfather musi wanosvika anonzi ava ndidhedhi vakafanana nadhedhi vako, zvese zvavakutuma. Inini ndo maudziro andakaitwa namai vangu zvishopa ndikaenda nogara stepfather vangu, but stepfather vangu vanga vane dzimwewo dzavo havo pfungwa dzavo I don't know. Mama vangu ndisvika ine vatondigarisa pasi vakati mwanangu ndidhedhi vakangofanana nadhedhi vako vawagara uchiziva. Chese chavanenge vakutuma unoita sei unoita, handidi munhu anovatuka kana kukoma kana kuita sei. So inini ndakatogarawo semwana ipapo, zvavaizonetsanawo nenyaya yangu izvo zvazvatovawo zvavo vari true handichazivi, but inini ndakangoitawo semwana. So zvakufanira mwana wemusikana aifanira kuudzwawo namai vake kuti chero munhu wauri kunoona ikoko ndimama vako vakangofanana neni. Ukasvika ikoko ovarespektawo sani samama vako, but anamboudzwa baba vake havana kumuudzawo mai vake havana kumuudzawo, hati muri kuona. Saka munhu uri kuti nekuti baba vacho futi vaifanira kusvika vachimuintrodusa kuti ava ndiani, ndimama vako vakangofanana mama vavo vasiya kuzimbabwe. Handitya, saka ava ndimama vako. Ndofunga taigara tese zvakanaka nemwana uyu, but aitova nezvakawanda zvaanga akatoudzwa mupfungwa dzake zvakatowandisa. Kakangosvika angori munhu yatori neattitude kudhara kutongosvika nekuti ataka, ndimuri kuona. Zvoti ndakatozongosiya relationship yacho, ndakatozongosiya zvese ndikati iwo chita zvemwana wako, because even murume wacho akati nditotanga kutoregedzera kuenda kubasa ndichigarira mwana iye, ndikati nemashura anenge achindiitira handikwanisi, handimbodi kunyeperai, handikwanisi kuti ndisiye basa rangu ndiswere ndichirera munhu asina kana respect asina kana chii, nekuti one day ndakamurova aba mari zvezvekungotorawo siripa zorova mwana. Akauya bvaudza baba wake kuti ini ndinongogara ndichingorohwa pano, ndinogara ndichitumwa ndichiita sei zvekumutuma kuti wacha masocks ako, because ini handikabva kubasa ra6 ndosvika muna ne10 years asina kana kuwacha masocks ake, asina kana homework yaaiita. Ita homework pasaida papabepa, kana ndazosvikawo ini ndochiona homework yendo kuti chiisa mubhuku. Ndaisvikira SIS MELLY aiwa imba yese yakati bvu, pandozotanga kusuka ndiro nokuzoita sei 9 o'clock dzachaenda pamunhu panopurisa bhuku rehomework kuti ndine homework. Okay, hanzi alright mira, hanzi but mwana anorwadziwa kuona mai vake vachireplacewa, right? Saka poitwa sei naibibiana baba namai vakonana vega, handi mwana maybe nema irreconcilable differences avo, handi vakonana pane vana pakati. Saka baba varega kuita move on here, mai varega kuita move on here, because vana vanokanganiswa nekuti vanoaffectwa anobatikana nekuti mai vareplacewa kana kuti baba vareplacewa. Saka baba vogara vari single here, imhosva yauya here uyu poitwa sei ipapo. Ndopada tida kuti tionesane poitwa sei. Yesi tapiwa Freddy ndeipi yako swaga. But SIS MELLY case kuti mai vacho ndovakatotanga kutoita move on, baba vacho vasati vatombotanga kuita move on, zvekuti mai vake vanga vatoone umwe murume udhara. Saka handizivi kuti akambonzina mai vachona chimbotoraiwo mwana kuti maybe aitawo same attitude here ikoko, hatichazivi. Munhu anga asingatsurike, munhu anga asingaite sei. Saka ndakazongotorawo ndikamboti tete vake vamboendawo naye, hanzvadzi yemurume vambonogara naye. After 2 weeks bvati nditorerewo mashura aamba kwangu, ndikati inini ndaifunga kuti maybe pamwe sinzi muri vedzinza munokwanisa kuita sei kunzwanana. So sometimes pamwe inenge titori bad attitude yemwana here kana nditi chi, but mwana anoda kuudzwa. Zvino waitsokada kumuudza baba vacho vaibva kuti usamutsure iwo usikona kuti mwana iyeyuyu mwana anenge achingonzi mwana ane 10 years, anenge achingonzi mwana chete mwana. Saka ini ndakazongopesa ndangomutarisawo, ndikasamutsura unzi usiye usiri kumutsura, ndati yezvo naimi munodei. Ndikasamutsura mwana wachona obva wanzi siyewo kuregedza kumutsura, ukamutsura obva wanzi mwana wakamuvenga. Saka ndoita sei
kuti mwana uyu akatumwa chaiko nemagariro amaita zvakanaka panapa kubva paakangosvika mamatokupesana saka ndakazongoti zviri nani nditoitawo hangu move on neupenyu hwangu since ini ndisandani mwana panapa rega ndingoitawo move on neupenyu hwangu pamwe anozowanawo mumwe anga ane mwana because ndaimboudzwa mumwe muromo nekuti hauna mwana that's why uri kutita mwana uishi zvakadai nyange ungomutsura waivha wanzi nekuti iwe hauna hauna mwana so you won't understand it so ndakazongoti aiwa decision imi chimbotorawo munhu akaita seyakasvara mwana maybe understand mwana uyu zvaari right thank you very much nekuvhura musangano kuti ndizvo zvanga zviripo tichadzoka tichibata kusaidhi rako rawataura iri rekuna baba vako nekusaidhi rekune mwana wako uyu wakanga uchigara naye rega timbonzwa mwari kufona ava makozi achawanisa kuti vari kuti kudii thank you very much munin'ina. No, thank you, Auntie Melly. Alright. Guys, mubate nyaya dzemakola zari kufona so that kana takuzodiscussa odiscussa uchimirira kuti yakolewo kutanga kana kuti yakolewo yechitu. Kola maswera sei? Hello. Muri sei? SIS MELLY zviri sei? Ndiri right kanjani? Tiri bhoko zvangu ndikati iyi nyaya yekuchengeterwa vana SIS MELLY yakaoma. Makachengeterwa here? Inini wangu ari kutochengetwa SIS MELLY kubva mwana ine 4 years. Okay. No zvane 10. Zvakauya sei? Mirai titange pekutanga zvakauya sei kuti mwana aende ane 4 years? Inini ndakarorwa nditi. Saka ndakatorwa ndakarambana nababa wemwana wangu takaseparata. And then taseparata mwana ndaigara naye. Ndazowana basa mwana ndobva ndamuendesa kwasisi vangu. Saka baba vacho ndobva vati handina mwana anochengetwa nasisi vako kana namai vako kana nani. Zvashadizvi. Ndo zvashadika izvi. Zvikanzi iwewe unogara nemwana kana kuti inini baba vacho ndinogara nemwana. Saka inini ndakabva ndabvisa mwana kwanga ari ndobva ndamutizisa ndobva ndamuendesa kwamai guru vangu mukoma wamai. Saka akakutsvaga akakuwana ndobva aendapo. Saka paakasvika akasvikakopi nemunin'ina wangu mama wangu asipo mukoma wamai. Ndobva aba mwana mama wangu wasipo handi murikona. Saka aba mwana akaenda naye mba kwake ini ndobva ndasvika ndikatenda mwana ndikamutora. Ndamutora mwana ndobva ndaenda naye kubasa kwangu womurungwa asingaye mwana munongoziva kana uri waudzikero mukadzi wache wani murungu wanga asingadi mwana. Saka ndakazoona kuti hapana zvekuita saka hanzvadzi yacho yakabva yati please ndipei chimwana ndigare naye. Saka pandakapa tete mwana baba vakabva vagurura umwe mukadzi ndobva vanotora mwana ndobva vatanga kugara naye. Saka iko zvinozvi chero kuti nditi mwana taendesana kumakoti SIS MELLY kupi vari kuramba nemwana havadi nemwana wangu havadi. Ko iwo mwana mudiki vanoparizira kuti chikoti noti mukoti kunochinzi mwana pagara namai kana ari less than 16 years. Akataura akati ana basa zvezvi SIS MELLY ndakapindako ndakaenda kukoti kanodarika ka5. Akataura akati ana basa raanoshanda rinokwanisa kuti achengete mwana laza ana imba ini ndinemba mwana wangu ane rumu rake raanogara everything zvaanowana zvese zviripo pamba saka handingabvumidze mwana wangu kuti aende nogara kuwane rumu. Saka izvozviwo raichija tichinda pamwana akagara sei? And then pamukadzi wokutanga waakatora atora mukadzi uyu ane mashoko akataura baba wacho akavigira mwana mabhanana neyogati. Saka mukadzi uyu ndobva ati unokoshesa mwana wako iwewe uya panapa wakabata mayogati nemabhanana ndiye mukadzi wako iyi handi mukoni. Ndobva atodzina nababa wacho kana uchitodaro kuvenga mwana wangu rova pasi ndobva aenda handi mukoni. Ndobva pazouya umwe wacho izvezvi so muna July akatombokomita society achida kufa. Society baba akomita chi? Akamwa mushonga achida kukomita achida kufa. Alright. Saka paakamwa mushonga achida kufa inyaya yekuti baba vacho vanoda mwana wavo zvisingaiti zviri extra zvokuti ndogara ndichimuudza kuti uchaurayisa mwana nekuti wo kana uchitadza kuita relationship yako nemukadzi wako uchingoramba uchitaura zvinhu. Vakatenga property mumba mese ndobva ataura akati property yadatenga ndiye mwana wangu musikana firstborn. Apa iye mukadzi wainaye izvezvi ane mwana mukomana handi mukona. Saka apa asiwo apa uri kuona kuti asi apa tida kuti taure zviri fair kola ina mundiri host
ndoda kuti ndichionesana nemi kuti ati muzopadzeyawo kana mamoga depending nekesi yako, especially iwe kuti mwana achitoriko kupi, achitoriko kuna baba. Anditi apa uri kuona here kuti baba vakukanganisa pakuti vanogara nemwe mukadzi wavakaroora, asi vanoudza mwana kuti property yose iri munomba iyi ndeyako. Hauzvioni here tikugwisaniswa? Zvinotondirwadza sisimeli bhozi zvandiri zvendakapedzera hangu ndangoti mheno ndozviripo bhozi like now ndiri kunokukwesei anditi mwana ariko. Saka ndogara ndichivadzoti imimi musanyanya kuda kuratidza mwana uyu rudo too much kubva matadza kuda nemukadzi wenyu nekuda kwemwana wangu. Zvikanzi ndendichitira kuti iwe mai vacho haupo, saka ndendichida kuti mwana asafire mai vangu chaivo havapo around ava havapo vanondipa rudo. Saka mwana uyu ana mai vasipo ndiye watinofanira kuda too much kudarika uyu mwana ana mai nababa varipo panzvimbo. Ndozini akandipindura inini. Saka uyu mukadzi waida kukomita uyu akanga achida kukomita nenyaya yekuti akanga awa mashoko aya kuti ane rimwewo riziva. Nyaya yaida kufira ndeyekuti baba vatatenga property tese vakati property ndeye mwana wavo, inini handina changu. 2 baba ava vabvisi mwana wavo paprofile, havaisi chero mwana wangu mukomana kubva azvagwe paprofile. Chero nanhasi ndikakusenderai nhamba dzavo baba ivavo varipo nemwana wavo paprofile kutangati vakaita mwana wangu chifambo chavo sisimei. But guys, ngationgorere nyaya yemwe wedu uyu guys apa. Baba is wrong what she's doing. Vatovere mwe mwana nemwe mukadzi. Yes, uyu first born yavo. But vatovere mwe mwana nemwe mukadzi. Anditi mukadzi uyu wakangoda kutokomita society nyaya yekuti baba vakanga vataura nyaya yekuti zvinhu zvose izvi ndoda kunde zvemwana wangu, asi vakashanda nemukadzi wavo ushu. Hanimaona tongoti ndiwe guys iwe ngatitorei, ndoda kungobvunza tongoti ndimi guys imimi wanda pane murume uyu ane mwana wake, matenga mose uchidlalila tochidai antika konzi nemurume zvamatenga mose zvinhu zvose izvi mwanangu ndezvako izvi munomba, iwe unoitorawo sei zvakadaro? Unoitorawo sei? Handizvibvume sisimeli bhozi ndendashanda nemurume, vana vanenge varipo samai nababa tichichengeta. Saka ini handingatendera kuti zvinhu zvakashanda nemurume kwobva kwanzi ndezvemwana womukadzi akaenda. Ininiwo ndiripo pakuti mwana ndendakagara naye semwana, saka inini baba avatorirewo 100%. Chero ndakatovatuka ndikati zvamuri kuita muchapedzisira maita kuti mukadzi uyu anga achida mwana wangu apedza. Taura kwani? Sikuratidza kuti munoda mwana uyu tumachi kudarika mukadzi wamina yemumba. Mozoti anogona kuisira chero mwana wangu poizeni achiti mwana. Exactly. Ndona ndida kutaura kuti pari dangerous papa guys. Nokuti mwana uyu achakura chero every step mother vachauya. Vachagara mwana wako anenge asinga respect any step mother achauya because of mashoko anoudzwa nani nababa vake. Uri kuona kuti izvo zvimai vanogona kutopa mwana wako mvura yemuchemba. Sorry, handisi kuti ndo zviri kuitika, but possibility inogona kuwanika nokuti uri kutaura kuti hanzi profile picture chechai panogara pane mwana wavo musikana wako navo paprofile picture, asi vakazvara namai avo havatomboiti kunge vane basa naye. Saka mai avo vanogwadziwawo vasikana. Tida kuita fei December zisimeli muna December ndakaenda kumusha ndikatengera mwana wangu hembe, ndikatengera mwana womukadzi yeka mukomana hembe. Hati muri kuona ndikaratidza kuti handina kusarudza kwavanoita bhozi anochengeta mwana wangu foida kuita seiko na step mother. Shakira yaka But baba vacho zvavanoita sisimeli pamba panodyiwa nemavheji kuchinzi mwana wangu anotakura dhora everyday kuchikoro. Inonetsai hameno handisi maybe kuda ndinangu ndikona zviri wrong, kuda hangu ndikona zviri wrong nokuti ndikona vasisi ndikona sisi vakuti hanzi kwaidhiya murume ari right. Gaindivereke comment yasisi wangu iri kupi yamaveza zimba hanzi he is right sisimeli, he is protecting mwana wake. Vakoma hazvina kunyanya here. Saka alright, okay, if he is right, but achauraisa mwana vanhu because this lady aripo uyo asi kufara nazvo. Hanimona achauraisa mwana. You can give time to drink marula. Indakatoona sisimeli kuti he's totally 100% wrong. Saka inini ndakati kupedza mutauro ndipei mwana ndigare naye. Ndikataura nemurungu wangu sisimeli akati fine, mwana wako ngauya aite sei agare panapa ndinomuendesa kuchikoro. Akanditevera ndatoe mubhazi amene akamudza akati mukadzi wako mangwana
kusvika kuSouth Africa nemwana ndikatorerwa mwana ndabhadhara tiketi sisimeri pabhazi akanditi mwana wangu haana kwaanoenda haana passport ndinokusungisa kuti kutakura mwana asina passport haunyare. Alright, seka ndimbokubvunza mira ndimbokubvunza iwewe nemurume wako makasiyana sei? Makasiyana sei? Inini nyaya ndakasiyana nababa yanga iri nyaya yekuti vanga vasingayi kumba vanga vasingadzoke kumba vanga vaine vakadzi vakawanda munhu wewe wekuti anoda vakadzi zvokuti hamaindi chero kurara kuita even 1 week asipopamba. Mwana uyu musikana here kati mukomana mwana wako uyu? Musikana. Okay, saka baba panombokufonera iwe muchitaura toni yavo vanotaura sei? Havasi kutadza here semunhu achiri kukuda? No, zvekundida inini akangozama madhezi ekutanga achindida inini handiti. Inini ndikaratidza kuti handisichamudi plan futi inini ndakabva ndaita kuti paite space yakakurisa ndobva ndauya kuno inini ndobva ndavasiya kuZimbabwe. Saka machances ekuti inini naye angatanga ndiratidza kuti ndinobuda even nhasi ndatomuti muri sei ari sei mwana vakatongonditi anofara hake ndo message yavangondipindura zvimwe havana zvakawanda zvavanotaura because ndandakufunga kuti maybe achine ane love newe ndosaka ari kuita overcompensate pamwana. Ndozvaari chero mwana zita ndakarambidzwa kupa mwana zita akaditi mwana uyu ndomupa zita inini akamupa zita rasisi vake. Iwe nemwana munobhotaura muri chuu? Nemwana ndinotaura kana ndichinge ndafonera mbuya vacho bhozi zvavanoita imba yemurume wangu nemba yaamwene wangu dziri panext asi mutauni. Saka kana ndichitaura nemwana ndinofonera amwene wangu ndokumbotaura nemwana ndotaura naye iye akanga akatengera foni saka laini ndorisiira iko saka ndikwanisa kuti nditaure naye pafoni yake ndototaura naye pafoni pamwene wangu pandotaura naye antaura kuti zviri right chero inini mwana wangu ndotoona kungati vakamushandisira mushonga simwe nekuti inini mwana wangu pandinoenda kuZimbabwe handiti ndikamuona hama dzangu andangataura kuti mama inini ndoda kudzokera kwadiki vangu kunoko handisi kuda kugara inini ndozvaanoita ndozvaanotaura anoti inini mama ndoda kudzokera kwadiki vangu kunoko handisi kuda kugara even chero pandani ndichiri kuZimbabwe aiti kana ndikamusiya kuZimbabwe ndichida kubasa aitaura kuti ndodaenda kumba kwedu obva kwanzi kumba kwenyu kupi nekuti panapa ndopamba papa mama kwanzi kwete panapa inini ndikumba kwedu ndikwadeki vangu. Saka zvakaoma sisimela ameno ndakatongotoa ameno mwari because I've tried by all means kuti nditore mwana wangu but ndakakundikana sisimela ndakakundikana. Handizivi, let's hope kuti mwana ari safe. I'm just praying kuti mwana ave safe hake pazvinhu zvakawanda wanda kumba ikoko. Ane makore mangani mwana uyu? Ane 10 years. 10 years. Pandakaenda kumusha last year but 1 ambuya vacho vakaenda nemwana kumusha vakanomutemera nyora sisimeli. Mbuya vacho saka inini ndichigezesa mwana handi ndiri mai pandinobabata mwana ndinofanira kumucheka zvese kuti mwana ari right semunhu ndesipo mai vake. Pandaimutarisa mwana chandakaona inyora dzadziri pachest paka tikati naiwe chii chirapa zvikanzi ane chirimo zvikanzi ndakachekewa mama ndikati wakachekewa nani zvikanzi ndakachekewa nevamwe gogo uko tikaiswa mushonga apa zvausingaziviwe kuti mushonga wei. Ndikafonera sisi wangu ndikati sisi mwana akachekwa nyora zvikanzi udza baba wacho pamwe wangakupe mwana ndikati baba uyu mwana ane nyora mazvo zvikati saka unotifunga kuti ndovabvunza sei kuti makachekerei mwana chero neni handingozviziva kuti mwana akaiswa nyora saka ndinozvibvunza sei izvo zvokuti mwana makamisa nyora kuti muisirei. Kola wandisi kuziva mwana ari kuZimbabwe ndokumbira kuti umbopota uchienda kuZimbabwe kana usvika kuZimbabwe paimbo kana wakumbira kumboona mwana chimbotora mwana uende naye kana kuchicken ini kana kupizza ini kumboona ugara pasi nemwana uchitaura nemwana uchitaura nemwana zvakangodaro unyatsonzwa pane mudzi wenyaya nemwana mwana anotedza kutaura anotaura chete. Ndozvandinoita pese pamberi umusha ndinomutora ndogara naye pasi
pasi ndichimubvunza di unogara sei zvakamira sei semunhu ndichida kuzamawo kuibhesipedza nyaya iye anotaura kuti nini ndakagara bhoo mama wangu chero akatona girlfriend rababa wake anovaziva magirlfriend ondoti mama avo ndovaziva vatononzi maita takambosangana vamwe maimutyenini zvanzi avo anga ari mukadzi wadhedhi wangu anonzi maita naka avo mama rege ndibe ndinowamhoresa no yani hayo saka anoda mwana wake murume uyu anoda mwana wake murume uyu saka tongosiyawo zvakadaro tingagodi anoda mwana wake bva vakadzi vachangoya vachiinda shuwa chokwadi tidei vakachega kuitira mwana uyu Hutsinye vanoya vachenda chinotibhowa ndechekuti uyu mwana ane mukadzi uyu wechituka mukomana sisimi hamuisi chero paprofile January to December anenge akaisa mwana wangu okay so vanoda mwana wake kola let's just wait and see vanoda mwana wake but itotoita uchidzoredzera murume wako kuti please ngaite zvinhu zviri fair kuti mumba macho mugariki ngaite fair ngaisawo chikomana ichi oisawo musikana uyu oisawo kana kutora vose picture oisa vose kuti zviite fair anotaura anoti kwai mwana uyu kana ndiye ndakamutarisa ndenichiona sisi vangu paari nekuti mwana uyu ndakamupa zita rasisi vangu saka ndinomuda zvisingaite bhozi mwana uyu vatori sisi vangu pachavo apa sisi vachona ivavo vakashaya okay aiwa rega timbonzwa vamwe kole vari kufora timbonzwa bata yako iyi timbonzwa kuti vanofungeyo wouteererawo zvakanaka vari mucomment section alright cool right mamwe vari kufona majana vanobva vatanga kufona dei vambomira tambotora macalls evanhu vanoda kutaurawo nezvenyaya yemudzimai uyu abuda timbonzwawo pfungwa dzevamwe kuti vari kuona sei pascenario iyi muri sei muri sei hanzvadzi mushe musati mapinda pane nyimbo yamai vanga varipo maiteerera ndoda kuti mumbokomentawo ipapo mumbondipawo pfungwa dzenyu timboonesana panyaya iyi kana mai avo munhu ane problem wandikuona ini murume zvaari kuita izvo anoda kunge ari kuda mwana but ari kutomuita parisk because iwe ukaratidza kuti iwe kuda mwana kupfuura mukadzi wauri kugara naye hauzivi mukadzi waunenge waroora anogona kuzoita zvino kutoti mwana uyo anga atoti omupfudza andimaona so I think murume anofanira kudzidza kubhalanisa zvinhu because ndoda kuti ndisvike panyaya yekuti taura because ininika ndine maexperience yekuti ndakamugara nastep mam indikazovawo nditori step date so ndine maexperience andakaona yekuti munhu kana une mwana naika paunoita machoices ekutsvaga spouse yako hauchangozvitire iwewe chete wafanira kuita sesanzi rine manhingiri naro anovazoona saka unotarisa both ways kuti right munhu wandiri kudanana naye ari capable here yekuva responsible kumwana wangu nekwandiri anongozoona hauchangotarisa kuti ndodiwa chete unofanira kutoziva kuti munhu ari kuda here nemwana wangu bozi wamutara saidi rako bozi ina kutsvaga munhu wokugara naye iwe une mwana zvasiyana nekutsvaga munhu ari single hazvifaniri kufanana saka patinoita end pekuti inini kana ndine sanzo rangu ndinotsvaga semunhu ari single and ipapo patori neera because ndotsvaga lavhu yangu itamkomana wangu anotida musikana wangu anotida zvisingaiti ani mazona usina kuzotaridza kuti ko uyu mwana wangu handinaye tozviita sei saka ndada kudzokera panyaya yangu manje tichitaurawo ndichibatana nenyaya yangataura namai akuti alright mwana vari kuona mwana ari kudiwa and ivo vari kutotoo vari kutova wari kuti kudiwa kuri extraordinary exactly it's not only asika kanzwa nyaya iyi tiri worried even the mother is also worried handiona saka isusu we have the right also to be worried as well but not to say kuti pane anything chikuitwa nababa ava but tine macases handitika ekuti vana mai sometimes they are too blind kuti vazoona zvinenge zvichiitika panozoona handiti zvinhu zvinenge zvaitika it will be too late but akanga achiona but asingafungiri kuti ndokwazvikadi kwazvinogona kuita in these days and era everything is possible nevarume ava chokwadi chakanaka let's call a spade anything is possible nevarume your own husband cheche sometimes unogona kungo nezviri kuitika unogona kuzeza kusiya mwana wako
Andiona kuti umusire mwana uchitofamba unochisikana unogona kuzeza nezvinhu zviri kuitika kunzoko, especially inini I speak to so many people ku inbox. Ndinonzwa nyaya dzimwe dzinovhundutsa ku inbox uku. Andiona saka ndati nini nyaya inoita kuti ongorwe with kuibata ne digital kuti mai vakwanisa kudii kuti vaite investigation vachiongorora kwese. Kana baba vari kuda mwana wavo zvakanyanya kudarikidza zvingori normal zvokuda mwana wavo, handiti still pane risk yamai vanenge vari pava. Mukadzi aripo ushu ari kunzi asi kufara already semataurira taitawo isusu kuti zvanyanyisa ngavaiti vachifadzawo mukadzi uyu aripo inokuti mwana ngaasiga kudarika mukadzi aripo. Remember asi mwana wemukadzi ushu handi ngavaite square anti mazvikona. Mukadzi akatozvitaurawo mai vacho akazvitaura kuti nyange neni ndinozvionawo kuti baba vanonyanyisa izvo zvimwe unongapa profile picture asi mukadzi ari pane mumwe mwana mukomana aripo. Hatisi titazvitaura ndimai vacho handi risk inogona kusabva kuna baba achida mwana wavo zviri genuine, but kumukadzi ushu kunogona kuita era yekuti ari kutoona kuti saka mwana uyu ndiye anotodiwa pano kudii. Munoziva vakadzi utsinye udzi munguva wamwe unogona tine vakadzi mwana mukadzi anogona kusara achiabhisa mwana wemasikati baba vasipo. Handi wazviona kana baba uya manheru ozorazora zvimasupu kuti mwana aite sekuti adya iye achagoni kutaura because baba kana varipo vanenge vachidza rudoro vanenge vachingedza rudo. Handimaona kana kutotora mvura yemuchemba vachibikira mwana ushu. Andiona nenyaya yekungosvotwa sezvo chinzi vakatomboda kukomita suicide nenyaya yemwana ushu. Handi muri kunzwa panaita sekuti ndaita kakuti handimaona ndo panaita wari napo papa vekuti kana mukadzi achizosvika pakunzi akuti ndakuda kukomita suicide nenyaya yemwana ushu ndo pasisa kubatikana zvakanaka napo ipapo because saka zvinhu zvingani zvaari kuita kumwana ushu zvisingasika muna baba wacho kana achigona kumboda kufunga mweyo kuita suicide nenyaya yemwana zvinhu zvingani zvanogona kufunga kuita basi. I think advice yamampa kuti anofana kuitawo only investigations panyaya yekuti rulo chete runomawo kana pane zvimwe zviripo towards mwana uyu anofana kunyatso vamunhu akachenjera kutsvaga nyaya yekuti aona kuti kudiwa kuita mwana uyu zvingori zvinoma kuti father love here kuitwa kumwana kana kuti pane zvimwewo zviriitena hatisi kuti kunadhiko but just to be safe anozona then hamina kuti pariwa sei kuti agadhise kuti baba vagone kubhalansisa bozipataura kuti anoti property yavatenga achigara nemwe mukadzi ndopanditawari napo ipapo ndopandawotawari napo ipapo ndopanditawari napo because baba anogona kuva negenuine love kumwana zveshuwa hatisi kuzviramba and we are not even disputing that fact. Vanhu vari kucomment section munzwise zvakanaka. We are not disputing kuti baba anogona kunge vachida mwana wavo zveshuwa, but mukadzi uyu now uyu mukadzi uyu anogona akatomboda kukomita suicide nenyaya yeshoko rakabuda rekunzi hanzi property yese iri munombai ndeyako mwana kukadzi uyu achinzwa akada kukomita suicide. Saka what is she capable of kana baba havasipo kumwana uyu because mwana uyu atoda kutomushaisa mufaro handidani zvei mwana atomushaisa mufaro exactly ipapo manje ipapo handiziva vangu maybe I am overseeing things inini hangu handizive semunhu anodhila nenyaya idzi every time ndoga nchinzwa nyaya dzakadai kuseri kuti zvizopera zvisina kunaka handizivi. Saka ndiri kuti inini baba vemwana vanogona kuva vachida mwana wavo zveshuwa handimaona asi kana vachida mwana wavo zveshuwa ka ndiri waridhi kuna mai ava ndokwandave waridhi nako handimaona ndokwandave waridhi nako kuna baba ava kuna mai ava kuti mai ava mwana uyu vanomutora sei handimaona vanomutora sei mwana uyu kana achivashaisa mufaro zvokuda kuda kuti vazviuraye nechichichi. Handi regai ndimbopindura maybe hanzvadzi yangu kana vhindisisi vangu ava vanyora comment ishi regai tiyazo nokuti vamwe havanyatsa kunzwisisa kana munhu achitaura handiti vanenge vachitofunga nepawo hanzi aiwa SIS MELLY, you have brought some negative in this man and mafungiro enyu is wrong towards this man. No, I have the right to think all sides inini based on zvandinosangana nazvo kuseri rega ndikutaurira hanzvadzi nditori neright yekufunga kwese because ndinosangana nazvo. I am talking from experience handiti handisi kuti baba ava vari wrong vakatoipa kana ndikuunza anything chiri negative, but it's a possibility kuti zvinogodaro kuti zvichiitika because iriko kesi yakatodara izvozvi ina kansela umwe ari kuuk ari panapa ari kudhila nayo
we have a case izvozvi at the end izvozvi kungoti haasati ndikazosvina nyaya chekunda kumakoti haasati vave ready kuti vauye pano vachauya handiti zvaivesa izvozvizvi saka inini pakaita nyaya dzakadai nditoita skeptical because tinayo izvozvi at the end ina mama vangu vari munhingikiri vari mucomment section umu vari kudhila nenyaya yesocial work watakakumbira kuti adi abatsire handitimaona saka tofanira kutove skeptical kwete kuti ndo zvinenge zvichiitika but tofanira kungoongorora zvese possibility and no possibility and impossibility handimaona chete saka vanozobata mafeelings zvanachitaa munobata mafeelings mucomment section don't bata mafeelings handiti ini ndinotaurawo muono wangu nemafungiro angu imi munotaurawo muono wenyu nemafungiro enyu because on this question tofanira kutarisa both side tikangotarisa kuti baba kuda mwana chete tikazoda semarisk ari kutwa nababa kumwana hatisi kugadzira nyaya zvakanaka because baba kana kuda mwana wacho chakanaka kana vakuda mwana pathat extent yekuda kuzomupa zvinhu zvavari kushanda nemukadzi wavo vari kuriska vari kuisa ruvengo pakati pemwana nemukadzi wavo izvo hazviri pachena. But now the ex-wife maybe mwana vati I've tried kuti ndiudze baba vemwana kuti this is wrong. Baba vemwana vari kuti kuti ndakazvisiya because mwana uyu ndikamuona ndinofunga sisi vangu. Saka poitwa sei kuti zviite fair. Because baba at some point kana vatori vana vavo vese handipati pari kunzi pane mwana wamai aripo ava mukomana. Votora vana vavo vari vamisa potora picture. Voisa paprofile picture vacho vese vari zvakadaro. Kuti zviite fair handiti. Kuitira kuti mai varipo vasatsa mweyo ava manje poitwa sei kana baba vasingadi kuudzwa poitwa sei? I think ivo vanofanira kutongoingisa nemwana but panonetsa manje kaizongu baba vasingagoni kugadzirira panonetsa because mukadzi anogara akangoremerwa itsobvuyas haasi kufaramba kana chiona mwana uyu haafakafara. Unoziva kuti chii hanzvadzi dei vanga vasiri mai vemwana vataura izvi zvataurwa nasomebody else handiti ndikadai ndati nini mai ava vari kutretena mustepmother vari kutretena murume uyu nezvinhu zvisipo vanotoriwo nejelasi ravo kumwana ushu hani muri kunzwa dei angari munhu ataura ingadai chokwadi izvo raina ndotofungira kuti stepmother there's something wrong with her vari kutofungira zvisiri izvo wai vari kuda kugwa vane dzavowo havasi kuda mwana ushu handi but now zvataurwa namai vemwana ndo vari kutaura izvi mai vemwana ndo vauya nestatement iri handiri kuona wai ndiri waridi. Hapana mai anovenga kuti dai mwana wangu adiwa but kana zvakusvika to that extent zvinenge zvakuratidza kuti mared flags anenge atora kuti baba system iva kutosvika upenyu hwemwana wavo semunhukadzi anoziva kurwadza kwazvinoita zvinhu zvakadaro zvinongoenderana nekuti even kapavana chaipo kwasarudza vana vako kuti unoda mumwe usingadi mumwe utoisa ruvengo pakati pevanhu vavo ani mazona. I so wish hangu papa iminzire kuti maybe baba vaka vape rudo zvakaenzana because ininika baba so zvandataura ini kuti ndiri both sides baba kana va iri genuine love yavo nemwana wavo anditika ndave waridi kuna mai ava mutogwa uyu nemwana uyu kuti mwana uyu vachamuitei ndo patove newari yangu ipapapa handiti baba havangagoni kuuraya mwana wavo kuuraya it's a no havangaurayi handiti but ndatove waridi yekuti right kana mai ava vachinge vari capable kuti ndikushaiswa muforo nemwana wako ndakuda kuzviuraya saka nababa havasipo vari capable of doing what kumwana uyu mai ava. Obviously there is a limit between these two. Havamufa vakawirirana nekuda kwaizvozvo ipapapa hazvitombodi kuti tifembere hatitodi muprofita zvitori pachena kuti mai nemukadzi uyu havasi kuwirirana but chikuita kuti vasawirirana rudo rwurazona baba ava chowadzi mwana vachita kunge vanoda mwana kupfuura mukadzi wavo ndozvataugwa nemudzimai wacho saka hamene kuti baba vangazive sei kana kuti vangataurwa navo sei basi chandikuita ndekuti mukadzi uyu akambotorai kukomita suicide but munoziva kuti mukufamba umu tinopiwa maadvice nevanhu vamwe vanogona kuti iwe shamwari iwe ungade kufira mwana pfudza mwana wacho iwe usare kugara zvakanaka tonoti vanosara achidani. Okay, rega ndipe example iyi hanzvadzi yakaitika pano iyi yakatobuda pano handiti vanhu vakaenda noiziva iyi yatongoti hedu tichiri kudhira nayo kuseri handiti ngozi takainvolva women's rights lawyers vezvevana wati nyaya yacho mapurisa yakukota handiti pane tine yakauya pano guys handitika tine yakauya pano nyaya yamuri kuziva handiti yamai mishewo vaya yamai mishi vekucape town vakanga vakuda kuzozviuraya vaya
guys muchikurangarira kuti yanga iri kesi yababa stepfather vanga vasingadi mwana mishi akanga uya namai vakasvika pakunzi vakaisa mwana mumota namai vacho vakatasambata mota kubridge muri kunzwa vakati tikunowira pai mubridge. I want to kill you all. As we speak right now, and don't get ndakakudzai ndakashtaura pano but ndakutoshtaura nhasi. As we speak right now, baba vaya vakazotora mwana wavo because ma threats ekuti mwana uyu nchamukuvadza mwana uyu nchamuuraya anga awanda nenyaya yekuti baba ava felt kuti sorry to say this but baba varipo pano baba mishi stepfather vamisha varimo mucomment section vanotaura neni every day kuwhatsapp andimaona vakanga vakomati kuti mwana uyuyu vakasvitaura palive nesemakateerera imi mukaisi kana muchikurimemba zvikanzi mwana uyu akunchesa nguva nemukadzi wangu mwana uyuyu anenge achinonga zvanoronga namai vake handiona ina hanchanzwisisa handisina relationship mumba mangu zvinhu zvezvo zvakangonzi mwana handimaona but mwana uyu is only grade 7 that is it 12 years kana 13 years antimazviona so baba izvozvi as we speak vhiki rapera baba vacho biological father vane mukadzi watakambonza pano stepmother vavaya vakatora mwana wavo aveko kulimpopo stepmother vari pano futi padiaries vakatonifonera chiti mwana azouya mishi ndikatotaura naye chimuti chichengetawo mwana zvakanaka ndikataurawo naye semwana wechidiki ndikataura naye zvakanaka kuti achengetawo nchititaura naye nemwana ugara naye pasi bata mwana uyu semwana wako mabatonota vana vako ndikataurawo naye asi andacheka hangu kuti ndinzoti zvinovageresei but ndakangomurayirawo samai kuti wona mwana uyu achibata mwana uyu semabatiro anongoita vana vako iwe pasita difference because uchaputsa imba yako kada kutaza difference unoputsa imba yako nokuda kwemwana uyu mwana uyu she has been through a lot andimaona saka ndo pandiri kuti nini apa ndiri kutasa hangu ndiri skeptical kuti nyaya idzi kaidzi handizivi hangu but I don't know. I wish there was a way yekuti baba vataridzwe kuti muri kuisa imimi muri safe but muri kuisa mwana wenyu padanger handizivi. Panoda kudonwa that's not love yakushawa mwana vari kutoisa mwana padanger saka munhu akona kuzvita nekusaziva achiti ndikuda kuratidza mwana rudo but zvichitoisa mwana pachi saka vari kutoda counseling kana kuti samwana anogona kuvabatsira kuti vagadzirire because vanhukadzi tinoziziva shanje dzinenge dziripo chichiprazi hazvisingori normal kuti zvinhu zvari kushanda obva wati makanaka hatisi kuzviramba zvise zvokuti vakapa mwana zita saka vanoda sisi vavo hatisi kuzviramba zvise izvozvo izvo we are agreeing with you tiri kuti we are now worried nastepmother ava handitika because rudo ruri kupawa mwana uyu stepmother ava vachitaura masvike kuti mwana yari kundikonesa mufaro vachazoita sei kumwana ndo pane nyaya yedu zvimwe zvezvo tiri kutaura zvinhu zvimwe chete wani we are not worried about baba kuda mwana wavo baba nda mwana wavo yes but kuna stepmother manje kuda kuita baba ava mwana wavo stereka stepmother is being threatened so what can she do baba vasipo kumwana uyu ndo pane question yangu. And just thank you very much regai tinzwe vamwe kuti timbotorawo dzimwe nyaya dzevamwe tinzoti aufa. Alright, thank you very much. Pana stepmother guys ndo patiri kuwadzina papa baba vanoda mwana wavo yes hanzi vanoda mwana wavo sokuti vane zita rasisi vanoda mwana wavo but stepmother ke vari kufila threatened nemwana wavo ichazofamba senyaya yacho. Kola hello. Hello, hi sis Melly, how are you? Ndiri right muri sei kola? Tiri right. I just think with Amaya should just go along ne 60 cents yao because chikuita kuti vave worried kana kana zvinhu zvese zviri right mumoyo mavo vatori worried havasi satisfied vakutongofunga kuti there is something behind. Yes. And ukaona waita feeling iyoyo for real in life kwangoona wangoita feeling yongoti pane chisiri right man something is wrong somewhere. You should follow your instincts ngavambozvitsvage sure tingati hedu love variko varume varume vanoda vana vavo stereki out variko vanodaro but murume aita mwana nemwe mukadzi hapana difference kafirst born nesecond born aita nesecond wife anditi kana atenga zvinhu what's wrong kuti angoti ndichaita zvinhu zvakatenga izvi ndezvevana vedu why kuda kuzvipa zvese kumwana 1 iye aine vana 2. There is something wrong sure inangu amai ava ndotovakurudzira kuti zvamavaudza kuti kana vaenda ngavamboramba vachitaura nemwana futi stereki because something might be wrong. Tingangotaura hedu kuti ilove baba vanoda mwana woga pamwe patone something behind. Handizivi vari kunzwawo at least handisi kuziya. Alright, thank you. Alright, thank you caller, thank you. Right, regai tinzwe vamwe vari kufona chiuya ine nyaya dzenyu tichinzwawo. Hello. Hello, very. Muri sei?
Mayayo ari kutaura. Mayoyo zviri sei? Ndiri right. Inini ndine vana vangu kungoti zvisati airtime party data ndakandinari ndachaita WhatsApp call. Inini vana vangu vakamboendawo kuna step mothers. First lockdown here for 3 months. Vana vaenda kwa step mother for 3 months. Vana vakasvika pakugara ikoko mwana wangu mukomana ezvave ne10 years saka akanga ane 9 years last. Akadzoka kuna achibika zai rine roiko vasikana. Zai rine roiko chirudzii? Zai rine roiko chairo rekungofraya riya rinoiswa ere roiko zai. Kuti ndozvaidzidziswa na step mother. Apedza kudero vana vaiona maAfrican movie. Mukuru ndiani anga ane 9 years by then. Kadiki kachoni kanda kane 7 kakachena 7 years kari ikoko. Vana vaioneswa maAfrican movie. Vana vairara late. Step mother vanga vasingarovi. Vana vangu vakadzoka vakasimba zvisingaiti. Handiti muri kuzvinzwisisa. Zvekuratidza kuti chinoitika step mother vanogona kutoitira vana vako hutsinye kabisira vana vachifunga kuti zviri kudiwa. Vana vanenge vachioneswa TV too late havana time yekurara vana havaverengi. Ini pandatanga kutaura navo mainini ndachikumbira kuti vana at least ndichivaitisa hangu ini chikoro pafoni ndoita hangu ndichivadzidzisa ini ndiri kunobva. Kana kuti muvaitise online studies what's the online. Vana vangu kana chiri chisikana china kana chachakadzidza chikomana ndofunga chakaitiswa 1 page chichinyorerwa maanswer bhuku racho ndakatorichengeta. Saka chinoitika pamastep mother inini nemurume uyu takadanana kudhara tichirambana tichidzokererana iko zvino zvakazopera takasiyana chilastigoni changu chine 5 months. Hapasisina rudo kana kumbodzokerana kana kubirirana zvekugunzisana zviweti hapasisina. Neniwo ndakamubva oni iye akamubva oni tikagamuchira. Vane mwana 1 but handina zvangupara bhozi ndakazosvika pakublokwa zvichinzi uri kutaurirei nababa Steve pamwe muri kudanana. Alright, mira mayeyo. Ndisati ndakangana mira ndidzoke newe munin'ina wangu kumasure bichani. Wati vana vaioneswa TV kusvikira late. Handiti. Vana vakauya vakakora, vakasimba actually. Kutaridza kuti zvechokwadi vana vachita kunge vakagara zvakanaka. Iwewe mayeyo ndoda kutaura chokwadi. Ndoda kukubvunza munin'ina. Let's say ndakupa vana iwewe vangu. Wagara nevana vangu handiti. And then ndogara vana vana iwo unofarira zvechikoro bura kune vana garai apa ndikutseya home garai apa zvechikoro hakuna TV yamunoona vana vanoti chii? Aiwa vana vanofanira time yekuverenga. Aiwa hausi kundipindura ndipindure mubvunzo. Ndati ndokupa vana vangu iwe ndiwarogwa pano ndokupa vana vangu. WhatsApp call kamba 063 mira 809 2176. Alright, ndokufonera back. WhatsApp code nemadata tinyasopedzisa nyaya yacho. Isausi. MTN. Alright, ngandifone baba ndifunga pamwe udase sunga ndinise usifu to alright ngandifone papa. Alright, okay, thank you. Yeah, apa pari tricky naye mukona zvandiri kuti ndoda kubata kwese. Apa pani kai nditori kusaidi kwa mainini kwa step mother apa ndokwa nditori kusaidi kwa mainini apa. Apa ndida kumuonesa mayoyo nemhaka yendi kuti ndikusaidi kwa mainini kwa step mother. Hana kundipindura ke mubvunzo wangu asi ndoda kuti mubvunzo uya upindure. Then totangira ipapo. Tuda kubata nyaya sezvairi guys. Hapana kunzi tatora side tavebayazana kudi. Of course apanga zicheva mwachatwa mukutora side. Muku kudaida avanga zicheva mucomment section but inini ndiri ngotora nyaya sezvairi. Ndizvo ndoda ngofamba naye sezvairi. Tongotaurawo zvanenge ndichingofungawo. Abva wafuna sanda save number dzamayoyo. Kanimbo declare number nimbo save number dzamayoyo. Ndibade kuzomufonera back. Right. List ya save kakati mbonzo wa kuZimbabwe. Zimbabwe hello. Hello Simeon. Muri sei? Right ndilombo kutoka pa program iyi. Muri potaura yini? Okay, ini ndoda kutaura ma experience angu akasiyana nezvema step mother nema step father. Ndoda kutanga kutaura ini ndiri step daughter. Alright. Ndamukadzi mukuru asi ndotaura experience yangu ndiri step daughter. Because kusvika ndana asi ndatokura kudai so ndatomukadzi mukuru asi ndichiri kungorwadziwa. Because inini ndakaita ma step mother akasiyana.
wokuti ndaiti ndikaenda kuofisi kwake ndaitotemera kuti baba vangu havapo ndotoenda kuofisi kwake ndonotaura kuti ndikuda zvakati aindipa mukadzi yeye but unfortunately vakazoramba nababa vangu vakazororawo mumwe ende dhatumana vakarora chinondinyanyondirwadza pamunhu uyu ndechekuti mudzimai anga ine utsinye hwakanyanyisa and because unoona kuti munhu kuti akatororwawo isusu tatokura but zvaaita zvezvekuti even kuti tione baba vedu chako akanga asingadi aisada zvachose and zvezvekuti chero mari chaichaiyo chero vamwe vana vekumashure uko vakanga vasati vapedza chikoro zvakabva zvakurova zvakadaro mukadzi asingadi izvo zvezvokuti chero tatokura tatoone zvinhu zvedu zvezvokuti handina kana chandinoda asi ndogona because tiri vanhu vaive kuti takanga tiri very close navo pedu taingoasosieta navo asi akanga asingatode zvezvokuti even chero kushanya kunyika kwavo ikoko waitonoshanyira imwe hama iri kumwewo kuti uone baba vako why reason yake kuti zvomurisauni baba wenyu yanga iri yekuti chikoni utsinye chaiwo kungoita utsinye uye wekuti handini muri mastep children kungoshayisana zveushayisana zvezvekungoti handisi kuda kuti muone baba venyu chete ndo zvaatori mudzimai uyu hongu baba vangu vakashayika zvavo vakazoshayika zvavo but imi makakura muchigara nani namai vedu saka pamaida kuenda kwababa pamaida kuenda kwababa pamainzi hamufangu kuona baba ende baba vaiti kudini nazvo kwababa kwanga kusingatombosikiki zvachose baba vaito even ukatovafonera vaitoti ukavafonera kana varipo taitoziva kuti varipo even chero masiblings avo vaitozviziva kuti mukoma hatauriki navo kana mai havaipo zvezvekutoti kana vasipo manje maiwe maigona kurova 2-3 hours muchitaura nyaya muchifara vaisazvivanza zvavo baba vacho vaingotaura kuti munongova mainini vanonetsa vaingozvitaura saka zvimwe nguva taingozozvidzora zvedu kuitirawo kuti baba vedu vave nerugai saka pavakafamba kaenda here kuna baba venyu kunoviga baba venyu baba vedu vakauyawo zvavo handichade zvakuramba ndichitaura zvakawanda kuti ndinozozikamwa asi pane zvimwe kaimwe usingakuzikamwa chii aya ndikutaura kuti kuna vanhu vaendewa kuti ndikataura nyaya ika ndikatendera mberi nayo vanotoziva kuti nyaya yani iri kutaurwa apa asi pakashayika munoziva munhu akashayika zvasiyana nemunhu upenyu kana muchida kuona kushavarara kwomunhu anonzi stepmother anoshavarara afirwa nemunhu uyu waanenge achirambira naye aiwa anoshavarara asi munozongoti hama ndedu asi zvadaro izvofutika muona kuti chero zvinhu zvavo zvezvezvo kunyatsofambiswa kwazvikozi zvakanaka hazvina kufamba zvakanaka asi tongoti hazvina basa isusu chatakangofarira pataifarira pazvinhu zvese ndichoti ivo mudhara pachavo vaitipa nguva yedu tiri kwatiri of course zvine chihwandi kuna mainini so but okay let's address on that one inoda kungobata pese pese was it fair though kuti baba anokupai rudo chihwandi because mainini havasi kuda ivo vakawana imi muripo was it fair? It was not fair kunotorinawo vana vakanga vatomboribhita nenyaya yekuti vaitoti baba bandimi mune muri at foot ungatana akafighta for us apa yes but uzongona kuti munoza kunongori nevamwe vanhu vekuti vanobva vazonyarira super nice zvekubva vatozokanganisira vana vavo nekuva nice kwacho because vana baba this also should be a lesson point that you're gonna call like and sometimes vana baba put your foot down and lay ground rules
vakadzi venyu vanyuwa nayo kana vachinge vauya about vana venyu vanenge vanko varipo because izvenge zvisiri nice kuti mozoenda kumutadza vana negweseri rudo kumba kwenya vasviki because vanotya chi vanotya maina varipo because iwo mimi you can't you problem ine varume iyo yekutika avamirire vana vavo tinongotongofunga kuti vakadzi chete vanosiya vana zvekuti vanozoti ndazororwa ndozoda kuti ndiite zvekumurume nevarume vava vanozviita zvokuti anotya mukadzi wake kuita ngashumba zvinhu zvekuti unoshaya kuti what is this man really benefiting from this woman zvokuti abva atosiya vana vake zvezvokuti munoti vana vachoka vazochikura vana vaive still unonzwa kuri kubatikana nekuti hauchavafuri zvakanyanyisa pavana vako nemhaka yekuti unoziva kuti munhu wako akabata vana kaki handiti maona akabata vana kaki but isusu generally we had a very good relationship navo ende taitoziva kuti kune munhu asiwo kana kuti pana baba kana kuti pana baba futi zvaive paviriwo futi maybe baba vaitira vaitoona kuti maybe pamwe pana baba futi zvaivewo pa2 pamwe baba vaitokuprotecta vachiona kuti mukazouya kumba kuita zvenharo mukauya kumba vasipo munogona kukuvadzwa saka maybe ndosaka vaitozvipira kuti zvinani ndivape rudo saka zvinogona kuve zviri pa2 ndivape hangu rudo vari kwavari ikoko because vakauya pana pavanokuvadzwa ndo vaiziva munhu wavo karimemba vaimuzivisisa chaizvozvo handiri kunyepa vaimuziva but ndinonyatsofunga kuti olright ivo pachavo vachitotaura vanotaura kuti ndakamira kuti ndiroore mumwe mukadzi kusvika vanhu vaita se vaenda kuchikoro nemhaka yezvinhu izvozvi zvamakuona izvi zviri kuitika nhasi vachitoti can you imagine kuti dai zvinhu zvakadai zviri kuitika nhasi vanhu nese musina kuenda kuchikoro aibuda chipenyu ane basa kubuda chipenyu zveshuwa nekuti munhu iyeye akanga asingadi zvachose unoziva zvinhu zvekuti even munhu achaikanoita kunge munhu asina kumbobvira akashanda munhu akashanda makore anodarika kuma30 ari mudiaspora anyway iyo ndiyo reka ndichitaurawo manje yevana vadiki inini wacho ndiriwo stepmother inini ndiri stepmother okay inini ndine wangu mwana wandakaona asi akanga asingagari neni mwana aigara una mai vake but zvange zviri okay taiita anawo zvedu kuti kakasvika mwana aripo baba vanongoendawo kavachiona mwana wavo zvese zvechikoro zvese zvinokwanisa kuitwa mwana zvaikuitwa zvakanaka then zvakazongoitawo kuti mai vacho vakazongoendawo kunze kwenyika ndokuzosiya mwana ini ndokuzotora mwana vanje ipapo ndo panozonetsa because ini chandakaona ndechekuti mwana akauya ati samu pichani kusamu kwandikutaura ndikokuti vantu kumatennis and above anotinetsei pekutanga apa because ane zvekumba kwamai and mwana anorwira mai vake kunotanga vangu vasina kunge vakaroorwa baba mwana akanga akangoitwawo zvake kwete zvotanga vakaroorwa but kutorwa mai chaiko chaiko kwekuti aitonditi mai nyingi kutochedza nezita remwana wangu zvazvokuti mafriends angu amwe ndo akatozobatsiridza kuti because ini ndaimboti hazvina basa let me leave it like that vana mafriends angu ati no unonida kuti udai mwana anofanira kudzidza kuti mai but with time zvakazoita and with time chakazoita kuti zviite chaizvozvo nezvekuti mai vakazoroorwawo ndo pakagadzirika zvinhu zvese ipapo vasati varoorwa mai vaitopombera mwana muona ndo patakashatira ana mai ukafonera mwana wako ari kuna stepmother uchimubvunza kuti ugere sei zvakati urikuita zvakati mwana inyaya anoshaya kuti vaya vari kumbobvunza izvi sei atangazvitsvaga manje mwana and mwana anotanga kuita problem child mumba because and then also vana baba kuna baba ndavanawo zvakapfuriridza izvo panongoda rumwe ndavana zviva zvekuti iwewe even ukataura zvinhu zviri negative chinhu chandakadzidza ndechekuti ukaona chinhu kune mwanaka step child chichaari kuita zvakanaka usachiudze baba wacho tigadzirise wega nekuti the moment anochitaura kuna baba wacho havachibvumi kuti zvesho achiita vanotoona kunge uri kuvenga mwana saka ndechekungogadzirisa wega zvakanaka asozvigadzirisa asi nechandakazoona manje ndichidaro this is how I treated mwana wangu zvokundaingogadzirisa ndega ndaingogadzirisa kusvika zvaita kusvika mai vacho vachinja mwoyo vakundifarira zvinhu zvakuendeka ndine mwana uyu
asi zvakazongoitawo kuti ndakazoendawo kwaanogara ndine mwana aida kuti ndobva vazomutora ndobva vazorambira naye ndobva vazoramba akachigara ari ikoko asi azokurawo amusikana mukuru wakachizoita hondo namai manje andi vanozvireka vana vanoziva ava ndosaka ndichiti even uri step mother bata mwana uri zvakanaka nometa kuti wanzi uri muroyi nometa wanzi wakaipa nometa wanzi wakadini chero mwana yakakuitira mashiripiti mubabate zvakanaka ichasvika nguva mwana akazoita problem namai vake and akaudza mai vake shoko rakashata indakatoritsura akaudza mai vake shoko rekuti mai vangu vari kokoko inini papona ndisiri muno naindiri kune imwe nyika mai vangu vari kokoko vari nani kwokudarika inini handiri kunzwa asi inini zvese izvozvo zvikaizvo handina kumbobvira akazviexpressa kwandiri asi akazviexpressa akura akutoshupawo kuna mai akuchitaura unaku hwangu ini handiti muri kuzviona imhaka yekuti unongobata mwana semwana wedza wanzi wakaipa nehama dzacho wenza wanzi wakaipa namai wacho wedza iye mwana akuitira mashiripiti asi ukamubata zvakanaka rimwe zuva chero akura achazvirangarira chete mwana aiva azvirangarira akazvirangarira ndikamutsura inini ndiri niya ndikati handidi kuzvinzwa kuti uri kuramba mai is mai usandikombeya namai vako zvachose ndizvozvo zvandakaita ndakatoita kare saka ndizvo zvinoitika izvozvo zvomustep then the last one antimere sorry ndave kutambisira nguva asi todangotaura masinario akasiyana the last one ini ndakarorwa ndine mwana wangu ari step pamba pangu pano pandakarorwa akauya mwana ari mwana mudiki 2 years achiti pyu pano inini mwana wangu wekupedzisira akazoziva kuti asisiso wake uyu aine 15 years okay ende kuziziva kwake akatoziziva mushure mekunge uyo musikana mukuru uyo asisagari pano atouya ndiye akamutaurira akanga asingatozvizivi nemhaka yekuti bambo vanobata zvakanaka asi challenge yaivepo yaive one yekuti mwana akanga asingakwanisi kuenda kumusha handizva zvekuti toichada kuenda kumusha kwandakarovenyi kuenda naye kumusha ikoko akanga asingakwanisi kuenda naye unongoziva zvinongoitikawo zvinhu zvakadaro zvinogona kuitika zvimwe zvese izvi zvakunge zvakanakisa zvese handina chandoshora kana naiye hapana asi mhaka iyo yekuti akanga asingakwanisi kuenda nanhasi iye atosikana mukuru ari kwaari ikoko anotozvitaura hati murikuona asi sisi tinenge tiri vanhu vakuru chifungwa ti tiri kuprotekta vana vedu tiri kudini izvozvo zvimwe zvidiki diki zvatinoita izvi zvinoafekta vana forever and ever zvekuti ndinotowisha kuti dai ndanga ndine emwe yekuzviita ndakaita kuti akueni because izvi zvanotaura kuti paripo pekuti unenge uchita maplans andonazonogara mushando anotaura kuti kana mukagara ikoko handiuyi ndoti why zvonzi because ndakanga sina kutenderwa kwokuenda okay ini ndokudai ini nadete because ava wangu murume ndo vari closest naye estate although ane relationship yake nababa wake zvadoko asi avari closest nawo semwana akagara kubva aine 2 years svikasvike 23 years zvokuti anovaitira chiro zvada kozoti ava vana vangu ava mastep ake aya ndo vaanoitira chero zvepasi chero zvavada anoita handimuvona nemhaka yekuti achengetwa zvakanaka nababa vevana aitotaura nemudiki wacho achitoti ininika I don't like a step sister asingatozivisisi wake ndi-step sister handitimaona that's how close they are ndozvanhu zvandoda kungotsananguriwo zvangu aiwa well done kola at least maibatawo mwana uyu zvakanakawo zvekusatoziva kutoti chii aiwa well done thank you very much kola regai tinzwa mwari kungofona mafona netsapa thank you SIS MELLY okay bye bye konei guys hapana here vakarerwa nastep mother apa vakarerwa nastep mother vangada kuya vasheyawo maexperiences avo hapana here vakarerwa nastep mother vaiye vatiudzewo kuti zvaifamba sei mukuregwa kwacho ikoko kwavakaitwa kola hello muri sei experience as a step child
All right. Inini hangu ndakachengetwa na-stepfather handidi kunyepa zvekuti tingaramba tichingopomera vose kuti vakaipa handivo vanenge vakaipa. Inini I don't even complain even up to now. Ndiwo munhu wandinotoona sababa paupenyu hwangu zvekuti even chandinetsa even up to now ndikakudza kuti zvese zvokuti takatosvika even kusvika kuform 4 vachiti vakaenda kwarara taigara kumusha. So taigara kumusha vaitoenda vaiti vakaenda kwarari kunotora mari. So tatiri 2 ivo vanga vaine umwe mwana wawanda ndakada kuenzana naye vaitotenga kana mapenzi waya nawo pamamoti paivana zvinhu zvavo and everything kusvika form 4 vachititengera. Even up to now ndakatororwawo ndikaenda kurume ndikadzoka vana vangu vanotogara futi navo havakombine kana kuti nditi vanombovaitora Hutsinye kana nditi ndine musi vandakamborohwa navo aiwa ndinganyepe zvechokwadi. Saka havasiwo vanhu vane Hutsinye mukunze uku kune vamwe vanhu vatori nemwoyo yakanaka ndisingaiti. Thanks to your father, thanks to that man sure akakuchengeta zvakanaka kudai. Izvozvi mukatovhunza vanhu kuvakatounzi uye hasi mwana wapano vanhu vazhinji vemuraini vanotoramba kuti chirudzii bhozi havatozviziva havatozvinzwisisi. And already kumba kwedu kwakune matwins ikoko but vanhu vangasingazivi kuti matwins vakomana here kana kuti vasikana vaiti vakasangana nesitiri 2 aingonzi ndo matwins euku kwaya vakasangana nevakomana zvosaka mune mapeya maviri ematwins eri pamba panapa. Saka aiwa ina vandoda kungotenda zvangu ipapo. Okay, thank you very much Kola. Thank you. Right. Ko vakaregwana na step mother hapanawo here mu comment section vakaregwana na step mom. Hapanawo here vakaregwana na step mom mu comment section mutudzowo ma experiences. Nyani kupapa mune chitanzi kwai time musko na 4 o'clock chizoenda kupi chinza kumunda itaiso handiwo here pamunenge mutaura panyaya dzachona. Hello Kola. Kola hello. Kola hello. Mushe kanjani? Tiri kunzwa muri sei? Inini nyaya yangu kwese ndakareva na stepmother zvese na stepfather. But stepfather ndakazovaziva ndati kure yapo. But inini personally what I realized was padairerwa na stepmother I started fighting my battles and I around. Wow, thank you Kola. Thank you for opening up. Thank you. Baka bashaya muna kuti bold enough kuyachitaurawo chokwadi chakafanana ichocho handei. Okay. Naye vangu vakarambana ndine 9 months. Handizivi kuti vakarambanira iyi zvakazvaita sei. But at the time panguva yavakurambana vakanga vava nedzimba mbiri furniture zvese zvanga zviripo kubva kumabedroom ese they were furnished masitting room zvese hapana tanga chisimo munhu. But nekukura mai vangu was not in the picture. Ndaivaziva from mapicture ninge akaiswawo mumba ukupi kupi. And then baba started having my stepmother children. And then pakazoita one vakaspeaker around. And in all honesty she was a very nice woman. But inini ndakanga ndine mentality yangu ndega yekuti havasi mai vangu. Zvekuti I started having that mentality yekuti havasi mai vangu. Ndaisavabata zvakanaka. I never gave her that respect yekuti ndimai mumba. And I'm not going to blame it on Baba not introducing her properly to us and saying kuti ndivo mai vemumba vasinzi musina mai. I'm not going to blame it on him because ndakanga ndasvika pastage yekuunderstanda kuti vanhu vabereki vangu vakaramba. Baba vangu has moved on with his life. Vava neumwe mukadzi. I was at that stage yekuti they understand. But I never gave her that respect. So much so that paisi pakaitika rufu mafamily gathering obviously mazamana maseta matshirt zvezvi madina seta ekudhara echina yanenge nezvimadesign zvemaruva stuff. Ndaimhanya ndonosunudza foni ndofonera mai vangu kuti zvinhu zvabviswa kuno zviri kushandisiwa. And my mother would phone and fight nababa vangu kuti uri kushandisira zvinhu zvangu uri kushandisira zvinhu zvangu. And ndaizokufara honestly ndaizokufara kuti ndiri kupesanisa vanhu in a way. But life yangu like
makaisa phone palaudi aiwa miraira ndakaita earbuds miraindibvisa yeah beside because ukuita ma-ecos makundinza kwazvino yeah perfect. Yeah, okay. I think relationship yangu na baba vangu broke down because of that. Because it got to the point yekuti taigara nevana bamukuru nana bambiri nana tete vakashaika zviya zvekunzi baba vangu vakasiyiwa vaita musara pavana. And it got to the relationship yangu na baba vangu, it got so bad zvekuti ndaiti ndikaenda na baba vangu ndinokumbira mari yemapenzi ndonzi handina uyu wabamini kana watete kana ani oenda the following day kana that same day ndinokumbira mari yemapenzi yokuda maona. So the relationship yangu na baba wangu, it became so bad zvekuti like even to this day atina that relationship yekuti ndinototaura navo. So that's something that inini pachezvangu I will work on. But what I know for a fact is isusu vana tiri mumastep, especially kana uine stepmother, unosvika papoint yekuti you are fighting your mother's battles. You don't know relationship yamai vako nababa vako kuti yakapera sei, but inosvika papoint yekuti tinge takuti ndikuda kuzvigadzirisa chete ndo that's another point as well yekuti kune vana vanoenda vosvika kuna stepmother kuya handiti haasi kuziva kuti baba namai vakarambana sei, akunofaita bhesu kujelasi ramai ndo rakunofaita iye ari mwana, akunomira pakati achiisa nastepmother because ari kungozviona sekuti stepmother vakabva mai vangu vanofanirwa kuuya pano kudzoka pano andiwana. Saka oenda kunorwa chisvo zvamaiita imimi, moenda kunogona stepmother muchirwira fight yamai isiri yenyu yamusingazivi kuti yakabva nekupi, oro sometimes mai ndo vanenge vachitaura oro sometimes mai ndo vanenge vachitaura zvanenge vachitaura kumba, vanhu vanobata mukadzi yamuroi anogara baba venyu izvo wanaenda vati ndipeiwo mari yekuti nditengere vana chakati vakati handina, izvo zvaudzwa nemukadzi wavo kuti vasandipa muroi chechaiye danga asipo izvo zvidei muri kutotengerwa zvo zvamuri kuda chichi chandi muri kuona vana vanenge vachiteerera. Ani muri kunzwa vana the day rekuti vaje vakuchinda kuna mai kuya manje kuna stepmother kuya manje vatoenda vakatoona munhu akaipa kudhara ari kuvatadzisa kutengerwa pizza, ari kutadzisa baba vavo kuti mai vakakumbira mari baba vape mai mari because vakanzwa mai vachidii vachitaura handi muri kuona. Saka that's another point futi iyoyo izvo zvamaita izvi zvokuona And like I said, with because of that breakdown in relationship na baba vangu, like my vangu na baba vangu wakaramba 9 months. Ndakasvika pa 15 years my vangu ndichivaziva from mafoto but ndisingavazivi in person. She was just a voice on the other end of the line, you know, she would phone here and there, urisei and things like that. So like when I became a teenager, because of that broken down relationship na baba vangu, I became a rebellious teenager. Zvekuti ndaigona kuenda a whole week ndisingazika noti ndiripi, ndisingadi kuchikoro. Ndongobva pamba Friday masikati ndabva kuchikoro ndosvika ndochinja uniform ndopfeka hembe ndongobuda mumba, hapana anoziva kuti ndaendepi, ndozodzoka maybe Sunday kana Monday makuseni ndatorobva kuchikoro. Zvekuti baba vangu vakazosvika papoint yekufunda mai vangu vakati mwana wako ndamutadza uya utore mwana. Ndopandakazotora namai vangu ndikagara namai vangu. Unitotsika vati mai vangu let me ask ipapo unubu wamaita muchitora stepmother vaibata zvakaipa here? ayo vaibata zvakanaka vaibata zvakanaka zvisimeni, so much that pandaienda through that rebellious stage, she would pandaidzoka kumba ipapo after 2 days or 5 days vaindigarisa pasi vondibvunza kuti mwanangu problem yako chii, open up to me. Ndini mai vari muupenyu hwako, I'm not trying to replace mai vako but ndini ndiripo iko zvino. Kana usingakwanisi kutaura namai vako pafoni, taura neni, explain to me kuti chii chiri kuitika. If you feel kuti it's something that you can't tell baba vako, ndiudze, ndinokusvitsira inini nyaya. You know, did you like zvekuti vaitondi like she would counsel me and ask me kuti did you go through something uchikura chiri kuita kuti at this stage ufeel the way yauri kufila nayo. Like she was mai kwandiri in every sense of the word. But vari mai kudaro still you hated ye. Vari mai kudaro still you hated ye. Yes. Indanga ndichimbori nepfungwa yekuti havasi mai vangu number 1. Imba ino zvese zvirimba munozva mai vangu nababa vangu. Exactly. Saka ndanga ndimbori nepfungwa yekuti hamusi mai vangu hamuna zvamunondiudza. Maona.
Saka pandakazotora namai vangu, that's when I realized pandakazosvika kuna mai vangu, I realized mai vangu vatoriwo nani nemurume wavo, nditori nehanzvadzi yatokura atova munhu, you know. And in all this time ndagara nababa vangu, I did not know this. That's when pandakazovhurikawo maziso ndikati no, but the life yandairarama was like the way I was treating that woman was wrong. And I see it was not my right to treat her the way I treat her. I had nothing to do with their relationship. Yamai wangu na baba wangu or yamai ya baba wangu nemukadzi wavo whoever, you know. But anyway, ndakazosvika ndikaona kuna stepfather who in like call baba kuti he was baba in every sense of the word, because like I said, the relationship yangu na baba wangu haisisipo. It's almost non-existent because of everything that happened. But ndine mwana who's 10 years old. Atombozvizivi kuti kune vamwe sekuru. Anoziva vasekuru vari in the picture because ndo varipo, ndo baba. Zvokuti ndikamuka ndasi ndanzi ndarohwa nemota, he's the first person on the scene. Even kwatinogara kwacho vana vatombozvizivi kuti havasi baba vangu. That's good. That's good. That's very well perfect. Right. Thank you very much, Kola. At least you were open up to say kuti no, you opened up to say kuti ndaitota msikanzwa ndini because ndaifunga kuti zvinhu ndezvasai kunzwa kandaita mai vangu vachiti zvinhu ndakatenga tikada ndaitoti zvinhu zvamai ndaigwa kundo yamai vangu. Thank you for that one. Thank you for that point. Comment section, I hope muri kunzwa. Bye bye. I hope muri kunzwa comment section tigadzirise. Antika I hope muri kunzwa mugadzirisewo. Anti muri kuzvinzwa. Right. Hameno kana mwe vari pa mwaroda kufona tinzwe pashaya munhu anofona chirega endi kutsanangurira how I grow up inini nani, how I grew up ndina stepmother kana kuti ndina stepfather andimaona. But I know a lot of people in the comment section vakachengetwa na stepmother na stepfather, vamwe vaito abuswa chaipo na stepfather zvachose. But hello Kola. Hello. Okay, vadona right. Rega itinzwe vamwe. Hello. Kola hello. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Ndiri right zvangu. Ina hangu ndoda kungotaura kuti SIS MELLY munoziva munhu anongonzi mwana asiri wako anonetsa kuchengeta. Nekuti chinoitika ndechekuti kana uri stepmother handiti uchichengeta mwana asiri wako, vanhu vese maziso anenge akakutarisa kuti whatever chawaita chero dai wanga wachiita ari pamwana wako vanhu havazvikonzidi, but ukangozviita pari pana stepdaughter or stepson vanhu vakutoti anodaro because haazi mwana wake. Inini I'm talking hangu handinambochengeta mwana wemurume. Of course murume wangu anaye mwana wake waakaita, but handina kumbogara naye, but takagarawo nevana bamukuru. Alright, mirai hatisi kuda kuda zvana bamukuru, toda zvenyu izvozvo. Murume nyana mwana asi hamnambogara naye, relationship yacho iri sei pakati penyu imimi nemwana uyu ari kuna mai vake koko? Mwana anochengetwa nambuya mai vani, mbuya mai vake. Saka chero ari kuna mbuya mai vake mamutauriri mwana? Inini ndakangosvikawo ndakangoroorwawo ndikawana mwana uyu aripo, zvakavakonana handizvizivi, but problem inoitika ndeyekuti pakati pababa vemwana nambuya vacho havana relationship. Mbuya havadi nemwana. Asi still mwana ndewenyu, asi still mwana ndewenyu, mbuya vari kupi? Ndizvozvo inini ndichitoroorwawo ndakaudzwawo kuti kune mwana, saka ndaitoitawo effort yekutoti yekutenga hembe yekuita sei, but taita hembe dzacho tikadzitenga kudaro waiwana kuti pamwe hadzitorwi. Munotaura takatenga hembe dzemwana zvakazodai, zvinoita kana almost hembe dzisina kutorwa kuti dziende kumwana, pamwe kutozoita diki hembe dzisina kusvika kumwana. Saka takazongodecide kuti maybe vanhu ava rega tivape time yavo, because kedu kusaidi kwedu taisawo effort but vanhu havasi kuappreciate. But sei mbuya vasingadi nemwana? Ini
ipapo handizivi kuti sei mbuya vasingadini handitozivi chero izvozvi kana kuri kunzi vakafonerwa kunzi toda kuona the last time yandoziva vakafonerwa kunzi todawo kuona mwana handiti vafonerwa kunzi mbuya toda kuona mwana mozva kuti vakatanga kupa maexcuses zvikazodi then later ndobva vazoti chiuyai kwanzi uyai tisangane mutown SIS MELLY havadi kuti kumba kwavo kusvikwe vakati uyai tisangane mutown takaenda mutown macho imomo SIS MELLY isu takangobva chimotogai totorenga madrink apo takavamirira takatodzoka tikatowana vatoenda vachitotaura kuti ndinoda kunoatenda church service. Ko mai vemwana varipi? Mai vemwana vatoriko kwavariwo vakatoitawo mufoni variko. Okay. Anyway, kana mbuya vachiramba havo nemwana wacho vachiramba nemwana kubva kwamuri nekuda baba mwana aiwa tizozive ndo haungazvimbandidziri handiti kuti uti uda kudai panonetsa zvimwe problem inoitika ndeyekuti unotozoona kutoti pamwe unogona kumanikidzira wotozotsvaga mamwe maproblems angasipowo zvikonzeresera maproblems. Zvakaoma. Zvinonetsa SIS MELLY. Yeah, zvonetsa. Alright, thank you very much Kola, zvinonetsa zvishuwa. Okay. Yeah, panonetsa. Yeah, hanzi asi mwana wababa ava handizive. I don't know. Guys, munoziva sometimes we are quick to judge because vazhinji veimba munenge sati mambopindawo macomments munenge sati mambopindawo masessions akafana neii vazhinji venyaya musati makarorwa nevarume vasina vana kunze anditi makarorwa muri vasikana musina mboita vana kunze saka mumwe munhu akaitaura nyaya yake panapa it's easy kwamuri kuchikurumidza kuchinja kuti haudi mwana haudi kudai hamusati mambosangana nezvinenge zviripo pindai paground mupfeke bhutsu dzemunhu ari kutaura munyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei tigomungozodzoka pano mutaura chokwadi. Kola hello. Kola hello. Hello. Muri sei? Tiri right SIS MELLY. Muri sei? Mushe kanjani? Aiwa. Tafara kupinda mushirongwa. Inini hangu handina kumbochengetwa zvangu nastep mother kana nastep father asi inini ndine mwana wangu wandakaita ndikazororwa nemukomana ndine mwana wangu saka handina zvangu problem mwana wangu anobatwa zvakanaka ndakazoita zvavo vamwe vana vairi nekwandakazoenda kusecond marriage yangu saka vana vangu vanongotitwa zvakangofanana sevana vandakazoita nemurume wangu wandinaye. Asi akumbobudi here mukakonana kumbobudi here mashoko kumurume wenyuko? Kana hapana mashoko anobuda but kuhama dzake ndo kunotaurwa kunzi uri kumuchengeterei mwana iye dai aendeswa kuna baba vake but iye anongorambawo achingoti aiwa ini ndinoda kuti kungochengeta vana vangu zvakafanana handisarudzi vana asi kuhama ndo kwatine problem but isusu edumba medu hatina kana problem. Anyway, Christine makaiti gwenyasha mwana wenyu muri makagamuchira kuchengeta zvakanaka. Kazhinji kuna baba ako akuiti problem. Kuna baba akuiti problem. Nana mai kundo kune problem. Kazhinji kacho. Kuna na baba kuno akuiti problem. Kuna na mai isusu vanhu vechikadzi ndipanonetsa kuti uchengete mwana asiri wako. Ameno kuti isusu vanhukadzi takazvarwa takaita sei. Ukati kuti utambire mwana asiri wako panenge pakatiomera. Yeah, pakaoma. But anyway, Kola, I know it's okay. Thank you very much. Thank you. Guys, nyaya dzakadai so dzinonetsa dzinosiyana right vari kwenda mwanda kufona nyaya dzakadai so dzinotinetse idzi dzinonetsa nyaya dzakadai dzinosiyana mai mwana ini ndinaye step ningikiri step son ndinaye step son mai mwana unonyatsokuona akauya anonyatsoita kupombonoka kufara munopedza lockdown yese mwana aripo achifara zvakanaka achidini but panenge pachiita prop time yekuti amai vacho vakafona mwana anotora foni omhanya kukona kunomira kukona ukauko handiti maona dzimwe nguva kana tukazoteerera ka wonzwa achibvunza kuti uri kudya uri kuita sei saka pari pamukadya mwana akatarisa here
Asona imi vana maika muite kwazvo. Unobvunza mwana kuti muri kudla saka unoti kune vanhu vangarega kumwana vanhu vakadla mwana asingadli. Vanhu vanositi tebhuiro setwapo. Vanhu vose vodedzwa kunzi garai apo vanhu vose vachidya ipapo. Ani maona. Munozati ndaitombotya kana kuti ndimuti diridza kana loan. Kutya chacho kuti anozoti ndadiridza loan. Konziwa didziwa loan chichi ndaitombotya. Ani maona. Kusvikira ivo baba vacho vanazosvika pagiri peta svika pati ko muridza loan madi kuti ndoti unoona paunoti futi ndotya kuti ndikati ndirize unenge wakutya futi tonoza sokuti uri kuda unenge watone confused kuti ndoita sei. Ani maona unenge watoshiya kuti woita sei unenge wakutoshiya kuti ndoita sei. Kola hello. Hanzi akura sei ane 13 years. Kola hello. Kola. Mirai, I don't know what's going on here. Hello? Hello? Yes, takunzwai. Inini ndakarerwa naStepmother SIS MELLY. Ndakaoneswa Satani mupenyu. Stepmother uyu aiva musikana wedu webasa. Akatanga ari musikana wedu webasa. Akauya mama vachangoshaya. Takagara navo tichiti mainini musikana webasa. Vabva kuti mainini musikana webasa Stepmother takazungumuka avacharara nesu kuspare vasikana vakurara kubedroom. Zvadaro Stepmother Hanzi mirai kola. Hanzi so SIS MELLY your husband had an affair. Zvinoshamisa kuti murume waita affair. Anotoita maaffair. Konti pane panofamba nechinhu chake naye kuti ndisarira chandakachichengeta muhomwe. Handisi murume. Kuna murume anotoita maaffair avo kuti tinenge tiri kweresu. Nai ngirikiri. Tive naiti ungatoti kwaindisara nechinhu chake ndigurensana nacho muhomwe. Handi munhu anofamba nechinhu chake. Achina chinhu chake kwanenge achinda. Oita affair yake iwe unongochiziya. Unogona kusvikira zvatopera. Anti maona. Hakuna murume kunzi kwai chero wako iwe wacho urikundibvunza kuti kwai when you stepmother wako wantoita wafe tose tingori mumsomubhoti kuba totora nyaya dzevari matichitaura nyaya dzema experience ndo maexperience atitishiyaka asi aiwa nokuchitokana kuti ndonoti SIS MELLY havana maproblems woti SIS MELLY havanyengegwi kuti ndiri chii kana Beyonce chaiye ane mazimari ake achinyengegwa kuzoti ini hangu ndopfeka matenesi nemapambu chiwakona usada kundikoresa kudaro naiwe mainini mucomment section handinotonyengerwa kana macelebrities yavachengegwa kuzoti iniwo hangu no ndiripo when I was there and asiri yoga one day tichauya nenyaya dzemafezi idzi tichauya nenyaya dzemafezi pano titaure pano apa panyaya dzemafezi idzi handitika munhu sachibuda pachena titonyatsokuudzai kuti ini ndakatomboinda kutodhonza fight tiripo kutaona titoona vakawanda isu but isusu tiri machemberega isi takadzidza kuti ina hangu seinhangu ina hangu ozvidza kuti ina hangu handisi imba yangu nokuti munhu afamba chita zvinhu chake ngangu ndati zvinhu chake kokoko ndonyongonyo nei ko ndechangu here chiri kushanda hachisi changu iwo wavaviwa ndouna nokwenyiwa handiti kwenyiwa wakadaro uchavata guest ko zvine inei kusvikira waya namari zao dzako handiti ina handingazivi kwai zera rangu rinoendoi kwai ndawanikwa ndakunotangana notsvakana nomurume kana kuti ndakunodai haiwa kana wani iye ashotwa unongorongedzai ndokutongedzengedzesa bhegi replastic mapepa eplastic mabhini aya toti bhabhai wointawo ndisiya muno asina ndingabudika mumba mangu ndichiti kwaitokudira munhu izvo handiti ina hangu zvahanditi zvinoitwa nevechidiki zvitwaitobuda todai voinda apa mangwana kwai ndatadza ndakonewa imba wainda apa pamwe achikuda kusvikaita varume 5 ina hangu handizvigoni kwena ndirai mberi inini ndakarerwa naStepmother SIS MELLY. Stepmother vakatanga vari musikana wedu webasa. From musikana wedu webasa Stepmother ndo vakazoita chii mukadzi wababa vangu. Aita mukadzi wababa vangu tachiri vana vadiki like zvinhu zvinonetsa kugamuchira kuti munhu anga ari musikana webasa achikuitirai zvese vatomai vemba. And from there Stepmother vakatanga kuchinja takabva tachanga kuona matrue colors ake. Inini pavakauya Stepmother nandiri kuchikoro nandiri mubhodha but nandine kamunin'ina kakasarapo. SIS MELLY ndakabviswa kuboarding pandakadzoka first holiday yangu Stepmother vakataura vakati iwewe boarding school iyi iri kuzopera kozi inini mwana wangu haangadzidze kumusha iwe uchidzidza chii kuboarding school. Zvinhu zvese izvi pazvaitika SIS MELLY handizoti varume chii chinoitika
baba vangu vaisatsukunyuka kana kuita sei sisi Melly ndakabviswa boarding school ndikaita muday school day school kudaro baba vangu tichitoziva kuti vari able sisi Melly taishaya kana school fees kushaya kana hembe yekupfeka stepmother vachinotenga hembe dzavada chikafu taidya nenguva yavo munhu yaikwindimara aibva ataura kuti pano pangu pano ndinoita zvandada ende taingonyarara tichingosiya kozi takaona kuti baba vangu nyange ukavaudza sisi Melly hapana zvaichinja zvaitiita worse stepmother vaya vakandionesa chitsvuku sisi Melly ndaisamboziva kuti ndinokura ende I still remember I tried suicide kakawanda but dzimwe nguva excuse me chaizondipa simba kamina kangu kuti saka ndikafa ndikakasiya kakadai kanoita sei hama dzana mai vangu sisi Melly hama idzidzi dzana mai vedu vanozooneka wakurorwa hapana kana munhu wai vaiuya vachiona zvinhu zviri kuitika vaingoti zvakaoma saka baba vanyu vari kuti ndakaona nhamo sisi Melly zvokuti ndikazvifunga ene stepmother vakazongoenda vakasiya mwana munoziva kuti dzimwe nguva ndinozviti mwana uyu hana chaanoziva ndiri able ndinofanira kumuitira something but dzimwe nguva mamemories aya akadzoka ndinoona mai vake saka mastepmother akanaka aripo asi akashata sisi Melly aripo ndakaoneswa handimbodi kunyepa inini ndakaoneswa chisingaoneka ndaiswera nenzara mumba makazara chikafu mumba mamai vangu imba yakavakwa namai vangu ndikakudzira kuti izvozvo hatina kana foto 1 ramai vangu ratinoremember kunze kwemafotos atinozopiwa nanasisi vavo akapisa zvese stepmother vaya vakapisa every memory yamai vangu stepmother vaya vakapwanya kwete kurasa vaipwanya zvinhu zvamai vangu vachitaura panapa pamba pangu panapa siri pamba pamai venyu ende stepmother vangu vavaigara vachitaura mashoko kuti pano muchapabva mukandisiya ende takapabva tikavasiya we saka handidi kunyepa sisi Melly but ndoda kungotenda Mwari ndakatororwawo ndikatochatawo ndine mhuri yangu zvinoita ndaisambofunga kuti ndinokura sisi Melly ndaisambofunga kuti ndichatonziwo munhu muupenyu saka vanhu vakanaka varipo asi vanhu vakashata varipo handizivi kuti stepmother vangu wanga uri mushonga kana kuti baba vangu vaimanipuletwa nekuda inonzi chii lula ende to an extent yekuti handidi kunyepera inini nababa vangu hatina conservation because at the end of the day I'm an adult mamemories aya anoramba achidzoka kuti but munhu iwewe ndaisafa uripo une mari uchita sei saka pandinoda kuti ndivhure kana kuti ndide kutaura navo ndine chironda chisati chaoma chaichaya chekuti ndovana ndati asikana namai ndakaona baba varipo shuwa hapana avana kana musi wavakakosora I still remember musi baba vangu vanga vane mazino vairwadziwa nemazino so stepmother vangu vakabika nyama vatati aiwa isi toda kudya dishi nadhedhi mukaka muzoti akakupirwa mukaka pamberi pababa vangu zvikanzi munoda kudya mukaka nekuti baba venyu aripo kana vasipo munoda kuti munoda kudya mukaka kumwana unogudya mukaka kana baba vasipo sei saka nini hangu sisi Melly handidi kunyepa ndakakura zvakaoma ende alisi kwaari ikoko Mwari havonga wabva wamudedza nezita kuti Alice anonzi Alice anikwa una namba yake ndichimbomufonera kuti Alice uya kuno tikuye uchizedza kare unoenda kuchechika woti hanzvonzvo inini ndinoregerera munhu inini amai ava vakandionesa zvakawanda muupenyu hwangu akandiitira hutsinye to an extent yekuti dzimwe nguva ndakazvifunga ndakanyarara ndinochema but ndinozozviudza kuti nekukura uku ndane vana ndoramba ndichingohandwa nemamemories akudhara saka vanhu vanogona kupupura havo mastepmothers akanaka aripo asi vane mwoyo wasatani wokugehena aiwa varipo handidi kunyeperana zvakaoma zvakaoma pakaipa mastepmother from heo ariko but hamene kuti zvinopera sei hamene saka Alice asati anombomona kuti ari kupi Alice hausi kuziva kuti aripi Alice hausi kuziva kuti Alice aripi aiwa handitombowa kana kutsvaga handitsvage pamwe akafa kufona kana kunzwa aiwa ameno sisi Melly ameno inini chandakutoda hangu kuti mwana wake like ene nekuita mwana nekuita vana ndakudzidza kuti mwana hana chaanoziva saka mwana wake ndiyo ndotombobvunza kuti ari seiko mwana
chii chaari kulekana ichichi but inini mai vake hanimbodi kunyepa kana zvikatonzi hanzi afa ndinogona kutoenda kufinara kunoona kuti afa here zvemashuwa handidi kunyepa ende ndakamboedza zvazvo kunhu hanzi izvozvo forgiva munhu kuti hanzi kune vanhu vanoregereka mumwe munhu chokwadi unonyatsoona kuti mumwoyo mangu mukomo hamuna nzvimbo yake hamuna ende ndinogona ndaregerera munhu zvekunyepa but iwe chinyatsoziva kuti munhu izvi akandiitira muupenyu hwangu ka handimuregereri. Zvakaoma. Alice Day pamwe ari mudiaries, pamwe ari mu-comment section. Pamwe ari mumufungisi SIS-MELLY pamwe arimo. Zvakaoma. Alice kwai Mwari ave newe. Alright, SIS-MELLY maita baba. Alright, thank you very much Kola, thank you. Alice anenge ari zvake mu-comment section achiwa chinzi Alice Mwari ave newe. Kola, hello. Hello SIS-MELLY, muri right here? Ndiri right, muri sei? Ndiri right, muri sei? Hamusi kunzwa, tiri kukunzwai. Ini ndakakura amai vangu ka vanga vari mukadzi mudiki ndina amai guru dhidhi vanga vane vakadzi 2 dhidhi vanga vane vakadzi vavo 2 zvavo. Takateerera. Saka zvavo vane vakadzi vavo vaviri ka mai vangu ndovanga vari vadiki vacho. Zvavanga vari vadiki mai vangu ka. Hello SIS-MELLY. Tiri kunzwa, enderai mberi, tiri kunzwa clear, loud and clear. Alright. Saka mai vangu vari vadiki akatanga kufa ndidhidhi manje. Baba vangu vafa inini bakwedu takabarwa tiri 3. Inini ne200 kwangu tudiki 2. Kune imba hombe kwanga kune vana vakati wandei kupfuura kwedu. Vatagara babamba vafa. Ndinotevera racho mama wangu vafa. Ava mama wangu vahombe takasara navo ndikakutaura kuti vakatichengeta vachitipa mupunga chaivo tichigara hedu kumba kwedu kwatatakatengerwa nababa vedu tichichengetwa takadaro nehanzvadzi. Munhu anga akandivenga inini ndisisi mwana wamai guru. Sisi vangu ndo vanga vakandivenga vekuimba hombe uko. But amai guru vangu mama vangu ka nanhasi ini ndiri kunyika kwandiri kunoko ndikatogara ndisina kana kuvafonera vanotondifonera wakadini. Pane rimwe gore I remember ndisati ndauya kunoko vakarwara negumbo ravo vakanoitwa inonzi knee replacement kuZambia. Vakasarudza inini step daughter ndiende navo kuZambia kunogara 1 month muhospital mai guru ndikavachengeta. Unoziva kana munhu aitwa knee replacement zvakaoma sei zvinenge zvichiitika ipapa asagoni kufamba kana kudii. Saka inini hangu handingati mai guru vangu vane chavakakanganisira. Vainetsana namama wangu inini ndasingazviziva hatina kumbobvira tapindura. Nanhasi mai guru mama vatondibvunza kuti mama wako ari kuenda kuti amai vangu vari kuZimbabwe. Mama wangu ndimai guru vangu nanhasi ndo mai vangu vandoti mai vangu sezvai vangu inini vakatoshaya. Saka kune mai guru vari right kunzo. Ndochiti zvona ndautaura SIS-MELLY. Thank you, bless my guru venyu vavo. Thank you SIS-MELLY. Thank you very much. Right, inzwaiwo comment section hanzi dzosai nyaya dzana Gilbert zinhu dzatinoda titanga idzodzo. Come on guys. Totaka kuti atodona tokataimwe show yekuti fonera munhu one ndikirira yamudzoti Mwari ave newe. Kudai girlfriend iri ya Gilbert kana kuti ndiye anongofona kuti nezida ningi Mwari ave newe. Ningi ndati Mwari ave newe zvawakandita paya. To close aka. Iyana Gilbert ndakuyana yakazvimira because nyangwe neniwo ndebhuku. Ini wacho nditoriwo nebhuku rekutokudzai. Kola, hello. Hello. Yes, Kola, how are you? Kola, tikukunzwai Kola. Inini SIS-MELLY nenyaya yangu yandoda kutoshira maita zvakanaka nechirongwa chenyu. Yangu nyaya yakamira yakadai so inini mai vangu vakarambana nababa vangu ndinonzi ndanga ndine 10 months. So ndine 10 months kudaro
it's like mai vangu nababa vangu vakarora namuvileji. Vakarora kupi? Muchechi. Daro pakunetsana kwavakaita mai vangu vachitiza kuenda kumba kwavo. Vakabva vandisiya enge ini ndakabva ndasara nababa vangu. Taurai. Taurai. Ya, saka zvadaro ndakasara nababa vangu ndikagara nababa vangu ndakagara nababa vangu for 2 weeks. And then mbuya wangu inini mai vababa ndokubva vazonditora vakugara neni. Pasina kana time baba vakabva varora umwe mukadzi wavakarora. Asi mukadzi wanga ainewo vana vake 2. Auya aine vana vake 2 asi haana kukwanisa kundigamuchira inini. Ndinoti mai ava vakasvika ini ndiripo but vaindiona sekuti inini ndiri mwana wegirlfriend or whatever. Zvakakonzeresa kuti vazodzingwe mhuri yakazogara pasi vakavadzinga kuti no, iwe kana wati uri kuda mukadzi wako chitakurana nemukadzi wako. Shakira, dzorai volume yenyu. Ndidzoreche? Ndosara kuno kutaura yenyu. Okay. So zvaidaro ndakagara vauya mainini havana kana wandera wakambondibatawo zvakanaka. Taiti kumba kukatopera chero soti chaiyo kwagogo wangu. Ndotumwa because ivo vakangosvika vachigara mumba yamai vangu. Ndikanzi mhanya unokumbira soti chaiyo like taingomhanya nemumunda. Ndinoyeuka tine vanga riri kumusana ndakasvika chibirwa mvura inopisa. Munoziva kuti kumhanya kwekweku kunzi mwana mhanya unokumbire sauti unomhanya zvezvekuti uri kutomhanya wakamirirwa kumba. Ndakangosvika ndichibhutsurwa wachisimudza poto iri pamoto vachindidina mvura ndine vanga randinaro and I was 5 years zvandikutaura but I still remember kuti zvinhu zvakadaro vainditsa hutsinye hwekuti pavakazoita mwana wafestibhone nababa vangu ndaisabvumidzwa kutamba nemwana. Saka taizoti manje inini ndaigara kwagogo mwana wavo achigarawo kumba kwavo paipari padhuzeka mumunda nemumunda. Saka waizoti mwana aikambaira manje nemumunda ouya ndichida kutamba naye ndikangovaona kuti vari kuuya kubhoko ndotoziva ipapo takutosiya mwana ipapo ndakutomhanya ndakupeda. Kubva ipapo ndakagara nambuya vangu baba vazodzingwa nefamily vaenda kunogara kwavakaenda kunogara nemukadzi wavo vakanosvikotsvakirwa munda muhama dzemukadzi wavo iyeye ndobva vatanga kuita life yavo ikoko. Inini ndikagara nambuya vangu kusvika mai vangu vazouya vakanditora ndikanochengetwa nastepfather. Ndachengetwa nastepfather upenyu hwangu inini ndaiona kunge huri normal but chese chandinenge ndatadza inini chaitongerwa mai vangu. Enge nanhasi zvinhu izvozvo zvichiri kuitika. Inini pakati pemwoyo wangu pakadzikaka ndoda baba vangu stepfather wangu ndovada because ndovakandiyendesa kuchikoro kubva day 1 kusvika pandakazogumirawo kuti ndisvike form 4 ndovaiendiendesa kuchikoro but dambudziko riripo nderekuti chero ndikaita chakanaka like now ndaakushanda handikwanisi kuvabhadhara kuti ndakatomboda kuvabhadhara but vakaramba kubhadharwa. Saka inini ndinokwanisa kuvabhadhara ndichiitirawo something kumasiblings kuvanina vangu because mai vangu vakasvikoita vana 2 ikoko hanzvadzi yangu nekamunina kangu. Saka ndinoti kana vakati pano kudiwa chakati vese vanoshanda mai vangu nababa vangu ivavo stepfather vanoshanda. Asi like zvinhu zvekuchikoro zvekungotovana zvimwana ndinodetsera but ava appreciate kuti ndiri kuvabetsera hatiti musana. At the same time ndine bundu nababa vangu havana kumbobvira vakamira neni. Handikwanisi kuvaregerera SIS MELLY because havana chavakanditira mulife kusiya kwepain. Ndine bundu riri pakatikati pemwoyo wangu panapa kokuti handichazivi kuti ndodini. Kuna stepfather ndikuedzawo zvandinogona because ndiva ndikuti ndivo baba but hava appreciate. At the same time kuna baba vangu handisina communication navo hatisina in good books but kuna baba vangu ineni kwakazvarwa vana 7 mumashure mangu. Vana vese vava hapana ndinotaura naye. Saka inini ndikutaura kuti mastepmothers mastepfathers variko like ndoda kuedza kuonesa vamwe vanhu kuti kune vamwe vari good in front of us but pakati kunana mai vedu kuvachiona moto zvakaita stepfather wangu ivavo in front of me vanosmaila vagopfekeza vagodi but
kana zviri zvekuti mukati ndikatadza ndiri mwana ari pamba ndatadza avagoni kunditseura kuti watadza vanonopedzera shungu kuna mai zvozopa zvakuna zvinorwadza hakuna chinhu chinorwadza sekushungurudzirwa mai vako enge ndobhotaura itinanga ndiri mudiki by that time now ndakura ndakoitirawo something izvezvi zvisiri kunoku kunyika ipo kunoku kusouth africa kunoku ndinoita zvese itried by all means kuti nditomire ndite siku ende vanozviitisa kuno kuti vasingazivi chekuti vanhu vachasingazivi kuti kuno mupunga wakachipa kirimora yakachipa maspageti makaroni chaive zvakachipa kunoku zvokuti ngadei vachingodla vagere kumusha uku nokuti kumusha uko mupunga uyu gold makaroni gold mukaka uyu vanhu vanomwa tisina mukaka kuzimbabwe ko vazhinji vacho but nenyaya yehutsinye munhu osvika pakungoti chii zvakafanana zvina ndipa hangu mutorwa is total stranger asingazivi ndibatsira total stranger asingazivi than kupa hama inini ndoda kuti reuriro zvangu pamberi mwana isi confession atoda kutozviita ini ndinini munhu anotoprefer kubatsira vatorwa ini hangu ndinotopa mutorwa ende mwoyo wangu unosununguka zvikati ndinowa kufara happiness joy yese mukati memwoyo wangu ndikapa mutorwa ndinzwa kuti ndasunungurwa kuti ndaita chimwe chinhu chihombe hama kana makatonditarisa munyanza mundisiye mutondisiya zvenyu ndoziva kuti mumwacho muri comment section handibati kola kunzwa hama especially dzoka babako handiiti nokuti vanhu ava vatendi unobva wafunga zvokumasura ini sendinongofunga pakati babangu namai vangu vakabva vakaparadzana kudai nokuda kwevanhu ava vari kukumusha uku vanozvitwaitisa namakonya hezveko zvino raisi muchaipanga mupunga muchaupanga kumusha uku vana venyu zvavangotsakatikira mapurazi handika isusu tirimo matsanga nechikutumirawo ma10 kg kana ma50 kg eraisi chaiwo tikane tichikutumirai asi handitumire ndandipi ndinotonopa kumarobhotsi uko ndokwanisa mari yangu ava vachadva nokuzozvironda tit for tat saka samdazi vanozvivharira vega zvinhu zvacho vanozvivharira vega inondirwadza tisimili because inini patakakura ndiri kwasesifadha kwangu takakura tiri ivo sesifadha vangu vangu aine vana vangu 2 musikana ndikomana vavakaitawo vasati vasangana namai vangu so takakura musikana takada kuenzana takasiyana negore saka takakura tichibatwa tese the same way but zvaiitika pambaka ndakuzozvifunga ndakura kuti vaizvimwe zvaiitika mai vangu chero rene riri basa chero chero vangu vasingatumi avo aitumwa ndini kuita basa rese repamba and I feel like mai vangu vane chinhu vari kundisa usingo but now I can understand kuti no inyaya yepressure vaipuwa mubedroom saka inene kutaura chokwadi pamberi kamwari chatu ndine bundu rekutadza kuziva kuti okay saka ndomira nani mai vangu hangu handidi kunyika vanotenda kutenda vanotenda shoma zvandinovaitira zvavanotenda but challenge iripo ndinekuti ava baba vangu ava stepfather vangu ava havadi kuonesa kanaka tinoitwa nenini zvese zvakanaka dai zvaitwa nevana vavo zvino manje mwari zvavanoita vanotenda matebhoni pavana vavo hapana kana one ari kushanda hapana kana one ari kuita zvine musoro vese vari kutongovapawo stress mumwe wachona atinoda kuenzana naye musikana ndikakodza ikuti ndewa 90 days but imba yaari izvezvi kwete yaakapinda for 2 weeks bvabuda zvinasimanda ye85 ndozvoita mwari izvozvo kola ndozvinoita jehovha izvozvo ndozvavanoita saka inini ndinorwadziwa inini hangu tisimele kutaura chokwadi kani ndinorwadziwa ndinombosvika pakufungoti asinai jehovha ndakuchimbonamatira kuti dai vana vamai vangu ava 2 ava tachitongobatana isusu ndoyatova family yangu because baba wangu kwakaberekwa vana 7 but naireko enge munoona kwengwana kwavakaita vakabva vanotata vakanotata zvisingatozivikanwa nehama hama dzemurume vakanochatira ikuti kunozanzi vakagara mukati mehama dzavo ikoko vakabva vanotata takazongorungwa nemakuhwa kuti vakachata enge vanogara tinogara yedu tichinzwa nevari kudhuze ikoko kuti vanogara vachibhedha kuti haana chaanowana pano enge zvezvinohandinoiwo nezvizvo zvavo ngekutongonamatira madeva zvikola zvina kana nebasa rose isitakatorerwa mombe 40 shamwari 40 unoziva 40 mombe 40 dzakatengwa namabangu vachisafa memwana achitangwa chapera musana uye vachidhiraivha vachitenga mombe musha wakakanga vakasiwa vakausiya unoziva kunonzi takausiya
kumusuwa wakafa baba vangu tichivacherera takangodzokera kumanyaradza kwatakanowana hembe dzaifanwa kugovekwa baba vangu takatogamuchirwa nevanhu vakatodzipfeka kudhara isi tikuyinda chiti tikune zvinhu zvikunogovewa zvinhu zvamudhara totogamuchirwa nevanhu vakatozvipfeka zvakuni zvakatogovewa sati auya saka taringei kumanyaradza acho manyaradza basa ravo nderei kona takangozofuratira chibva kumanyaradza ikoko kufuratira gore rino till today ndinorwadziwa nekuti kune chinhu wani chinoita chekuti pagore baba vangu rakasara kubva gore rakasara ikoko handina kuzombodzokera kunodongorera nekuda kwebitterness inenge iri mandiri nekuda kwehama dzavo idzi antoona handina kuzomboendako zvokutoti dombo turwa kuti vakaisa dombo ravo ivo koko kumusha handika unongoziva zvebastandard ndekuza kumusha takatoritenga kudhara dombo iro takatenga 2018 nanhasi ririko asi mweya wokuti ndikafunga ndoda kuinda kunorisako ndofunga kuti kundinobikigwa nani ndoisigwa chii ndonovata ndikangofunga kuti ndokwakuti zhiriri nhasi yatemhenge ichitaurika nyaya iyo nevanina vangu tatemhenge tichitaura mugrupu vanina vangu achiti dombo riya ragarisa tichasvika pakuzodipa kuzotengesa nichiti anotengesa sei dombo rakanyogwa anotengesera dombo rine madetails zvikanzi handei tingonoisa tinozvipedza ndikati remember zvitiki 1 day kazvinizvi totoita 2 days tiriko tichivata painji ipapa vanhu vanina vangu vaisati tiri kuti kwai handei muna oktober but inini tiri kuwa mwoyo wangu uchipisa kuti ndonosvikira mwoyo wangu uri kungoita kuhameno kuti kunobuda zvakanaka here ndikaindi kunobuda chakanaka here because handisati ndawana ka 1-on-1 navo 1-on-1 handina kuiwana ndikutoilava saka kunobuda zvakanaka here ndikaita chokwadi kola kana ndiwo saka I understand your pain very much. Ndiri kurwadziwa Simele ndakatabva kune imwe nyika ndisati ndauya kunoku ndakafonera baba vangu ndichida kuvapo mari manwa kati pawakafona ndichiti zvichinzi helo ndiani ndikati ndini vakabva vatokata foni kana kuzodaira ndakazopotera nekuna tete ndikati azichiita zvine zvinohanzadzi yenini handisi kukumbira chakati kana chunhu kwavari ndoda kungovapo mari ndikungozwa mwoyo wangu ndikufanira ndiwasirawo something hongu kumba kwavo handikwanisi kusvikako because ndakanzi handifaniri kusvikako but ndikuda kuvapasika something chete ndopavakazotidaira foni zvikanzi ndanga ndiri kumatsowe inini nebundo pamwoyo pangu nokuti chero baba vangu akafa handifunga kuti ndinoenda because panguva yandiri kuvada vari vapenyu havasi kumira nini ndakasangana navo musi wandakaroorwa ndichibvisirwa ndopavakauya nemukadzi wangu ndikamumhanyisa ndikati uya goreti imi muri baba vangu ava vari kutsvagei panapa mai vangu varipo panapa because ndakanoroorerwa kumba kwagogo kwamai wababa vangu inini ko ava vavinga pane zvika ava vari kudei panapa vakaramwa kuti heda kuenda nekutadzinga mukadzi wangu ndikati hamba komako endai vana baba mini nana baba mukuru vakanditoresa bheti inini ndovachandimiririri kuti vana baba wangu vakaramwa vakasiya vakaenda vakazoterwa nevasikoma wavo kuti vadzoke izvezvizvi futi dzine same situation iyoyo kuti izvezvizvi futi imba yekutanga yakaparara ndakagara asi yakaparara izvezvizvi ndakuda kunodzitirwa fundo notangana tinawo nekuda kwekuti vanouya vakaita gudhadungwe inini kutaura chakati ndakavavenga similani ndikana kuvaona baba vangu handizosera vakafa ngavasawa handina basa navo muupenyu hwangu havana chekuita munaifi mangu avavo vasatisfadhavo inini pakati pemwoyo wangu ndinovada nekuti vakandisvita pandisina kusvitswa nababa vangu zvavari kundiitira kana zvavanondishuwira muupenyu mwari ndo vachaita takeover ndo vanoziva chakanaka nechakashata asi pakati pemwoyo wangu zvandiri kuita zvese ndikuzviitira ndichiita panoti baba ndo ndinodedza kuti baba because panguva yoida baba ndo vakamira ndo havo vaizoenda nekuseri watinoshusha mai kana kuita sei izvozvozvo ndimwari vanozviziva panoti baba nhasi kana ndikafunga kuti ndikuda kunoona baba kana ndikafunga kutengera baba gundezi kana kutengera baba bhuti ndo vandinotengera ivavo zvakaita zvavanondishuwira mwari ndo vanoziva ndo vachatonga zvakaoma alright Kola, thank you very much. Thank you Kola. Actually vanhu vari mukomeni section kuti kwai ngapachinjwe nyaya iyi ngaichipera toda kupinda neyanhingikiri neyanhingikiri ipapa painda ndichitombowe tempted kuti dei ndambofonera umwe mwana webanguru wangu pano palife ndonyatsoisa panimbohwa nyaya dziriko kuti mazano zviri kufamba sei ikoko nokuti kune mamisi fochunika munoziva kuti zvandokuudza kuti chivi chinodla mwene wacho ukaita zvakaipa wazviitira ukaita chakanaka wazviitira kunogara kune squabble zvezviriko saka kambomufonera unombohwa makuhwa ekuti zviri kufamba soso anenge achitaura akangatozivi kuti how far hamwana
zvone izvozvi ndikutaura kuti ndikuda kuwakuzesa sokuti ndoitoenda pati mwoyo wangu urikwadza kuti pati dombo takatenga kudhara iri guva rafunga kuti tinoiswa dombo iri mwoyo wangu moti asi ndikaenda tinodzoka tichifamba here tisina kuvhuniwa makumbo aya todzoka here tichifamba zvakanaka tisingakamhita nokugwa mashoka aya pati hamene nangu tiri kumbofunga nezvazvo guys ndiri kufunga nezvazvo right hanzi tipinde hanzi do it nemukadzi azere hamene ndichiri kumbobhetla hamene sezvisati october ndinambonyatsofunga kuti ndoita sei ndinambonyatsofunga kuti ndoita sei right ndandakuda kuvhara vakuramba chifona kola hello Hello, Simere. muri sei Stepmother. muri stepmother ndizvangu stepmother ndakapotsa zvangu but ndinotara nezvastepmother venyu isotso avo tinotoexposa nezita nezita ibva muvaudza kuti ningi mwari akuitire zvakanaka uyeroi ana mwari vari kutomuitira mwari vari kutomuratidza kuti zvakamira sei ana mwari washameni kwai mwari akuitire zvakanaka ana munoziva sismelisoka ameno so stepmother vedu kando vanonzi vanga vaine shavi reurombo kana uchirinzwa ana zveshuwa kana kuti mai melody shavi reurombo munoziva mai vedu vakashaika ava vakauyawo semusikana webasa handiti isusu kunoko inadatoya kudhara kunoko kwandiri munin'ina wangu ari kunoko and then ndine big brother iri ku ya so auya ari musikana webasa tikati chii kuwana musikana webasa motiudza kuti chii musikana webasa anenge achiwana nyowani kana ari kuwana mari zvaka muri kuzvifambisa sei saka ndine mamwe mabrothers too anga ari kuboarding saka baba vedu isusu vanga vasina problem yekuti maschool fees kana kuti chikafu kana kuti chii kana kuminda yavo vaitotumira vanhu kuti vanovarimira so time yafamba vana vauya kuholiday vadzoka ndo pavanotiudza kuti there's a problem 2 months kaitizapfuura ndikati problem chii zvikanzizvo tapinda mudining taona picture yemuchato kati okay tofonera baba vedu isusu votiudza kuti it's not true musikana webasa because isusu kuvakuru vaitya kutiudza kuti chii chiri kuitika because dzedu dzinotacha unotoona tasvika so vana before vaenda kuchikoro back ndopavanofona vakuti nyaya yemafees iri kufamba sei kati baba takavatumira mari yemafees zvikanzizvo hakuna kana mafees akabhadharwa kwatina kana preparation yekudzokera kuchikoro those days kwaitwa inonzi top up kuzimbabwe kumaboarding school then tofonera baba havachataure stepmother ndovakuenda pafoni saka munin'ina wangu akamboenda kuzimbabwe uko ayadzokera kuzimbabwe ndobva avatengera foni amasmartphone achitanga avatengera foni avatengerwa masutu avo zvakamira sei achidzoka ndopatinotanga kunzwa kuti konheni vanoenda bonyu mukuvabata sei inda vachifamba unge rombe baba vedu isusu vakafa serombe ende vafa stepmother vedu zoka akadzinga vana vamai vangu mumba handiti midnight tikavatora tikavaendesa samwe vana vakatambura ivavo zvezvekuti unozati kuflya kubva kunoko uchienda kuzimbabwe sokugara only 1 week kuti ungonotowanira vana accommodation kuti uzive kuti vana kuchikoro zvakamirira sei kuti uzive kuti nechikoro muchazvifambisa sei stepmother vedu ana akati ana akashusha vana vamai vangu so ndakapedza tangovaudza kuti munoziva chisvika holiday hamuchadzokerawo saka they were married nababa vedu isusu so 3 months 4th the 6th month baba vedu ndovavafa kuti stepmother
vachibude mboma apa vachiri kushandisa property dzamai vedu apa vachiri kugara mbamamai vedu. And then the other thing chatakanzwa ndechekuti baba vedu isusu panguva vari muhospital patatuma vakomana kuti ende munoona baba hanzi vakapinda muhospital mumu hanzi makafungaidzwa hutsi hanzi vachiitirwa chivanhu chimwe chainetsa. And hapana chawaitaura nababa vedu isusu kuti baba okay chendwendei kuhanzvadzi yenyu ana aiziva zvese kupanzwe pavo manje nezvekuti munhu baba vedu isusu vakafa vasisatizivi. Baba vedu vakafa vasisazivi 6 months. Fungai kuti munhu anosvika papoint yekuti haachazivi vana vake. Munhu anosvika pa6 months yekuti unomubvunza kuti ko foni yenyu iri kupi, unenge wafona manje palendika wonzwa kuti ndiye anayo, ko zvatakaronga last time taurai naye. Hapana chatanga takuronga nababa vedu. So hanzvadzi dzedu dzapedza chikoro zvese chichichi vana vakatambura tikavabvisa tikati hamuchadzokere zvakapera zvakadaro. Okay, tikaendawo kuzimbabwe tikamuudza kuti ana iwoga mweya wavo so ndiwe munhu wanje wataitochengeta dai wakachengeta baba vedu ungone life yaitonetsa ende zveshuwa vakagara life inonetsa inotoshamisa mai vavo. Okay, vana vapedza vaenda kumayunivhesiti kwavo, one astada, one aita doctor, 1-2 anoenda kuhospital achitsvaga doctor achamubatsira ndiana. Unoziva kuti hanzvadzi yangu inini akandifonera akati you won't believe in my eyes, you know, unoziva kuti dhani anga ari pamberi pangu achichema kuti havazikwanisa kuita matreatments emwana zvakamira so. Ndikati iwe unoziva chinga chitema achidzoserwe muratidze kuti unoziva kuti wakandipa shungu kuti dzinga wakanditamba mamai vangu kakunditambudza ndidzo shungu dzacho ndopandiri padapa. Maini vedu isusu vari kutambura. Unotonzwa vanhu mumaraini vachitotaura kuti ameno. So if you are a stepmother out there, please kungotorawo that what you can even take care of that kid if you have to take konoti hauchikwanise kungobva uchienda. Because at the end of the day hauziva remangwana kuti achazokubatsira ndiani, hauchazoziva mangwana kuti zvichafamba sei apa. Isusu stepmother vedu tikavaona unotonzwa tsitsi. And hatitombodiwo kuvaona kuvaregerera, takavaregerera kudhara vachiri kugara mumba medu ende takatovaudzawo kuti mufunge nyuka ground harititize mada. Tikapedza zvatiri kuita tese tichadzoka zvedu, but ground harititize. Hame Melody vakaitira vana mai yangu Hutsinye, vakaitira baba vangu neni Hutsinye. Baba vangu vakafa vaine vanga ratisingazivi kuti vanga rakabva kupi. Kana zvakatemwa nepoto sekutaura kunoita maneighbors hatizivi. But when the time our stepmother came, upenyu hwakachinja kumabrothers angu, hwakachinja kuna baba vangu. Relationship yatanzi nababa vedu isusu yakapera because mai Melody vaita sevawe. And achitozviti ndini ana. Tikamuudza tikati ana ufunga upenyu hauzivi mangwana so. Because upenyu hwadai hwakatochinja kwaari and all we wanted is baba vedu isusu vararama upenyu hwavo. We didn't mind much kuti it took so short time kuti ana apinde mumba kana kuti mabrothers angu nachida kungoti vachibvawo kuboarding vachidzokokumba vachiti vari kumba. But akafunga kuti awana zvese. But now upenyu hwake and vari kutondinzwa vana vake ana Melody ava and vanotozwa kuti vari kutaura nani. Even my sister, I think she's there, she's listening. But ana soka kana mwari zvavanoita soka munhu atambura. Muri kunzwa munhu atambura. Ana manje ona wakutambura vana vaya vakabudirira. Ungadiwa kudlawo mupunga so nemakirimura. Uchifoshora makirimura uchisa matablespoon 4 mukapu. Murikutaura kirimora SIS-MELLY mukutaura kirimora. Munoziva soka takatombomuudza tikati unoziva so iwo ndo munhu anga agere zvake. Because aitoziva upenyu because tanga tatova 3 kudhara vanga vari kunze kwenyika that time. So ava 2 ava vakazongoendawo zvavo kunze esi hatina ariko ikokoko kuAfrica muno esi ari somewhere else. Takazvibvisa takazviendesa kuchikoro tikazvibvisa tikaita upenyu hwedu. And tine system yekuti tikangokuendawo ikoko tinonogara kwatinogara toita maholidays edu tovhizitira maparents edu kumakuva todzoka toita upenyu hwedu. Because at the end of the day zveshuwa anotonga ndimwari ende mwari vanotonga zveshuwa mwari vanoratidza. Beta
Inge zvakumwatine mbambaira kumusha uko panoti ingade everyday achimwatine macrosoids omwatine mbambaira kumusha uko. Dai iye zvinozvi pamwe vana vake kana hwani kana kutone vanga vasingo kuAfrica. Hatitotombokunyeperei because we do it in the family. We do it in the family. Iye pachake dai asina kana problem yekuti hanzi haana medical aid. Zvekunokumbira kunopfugamira zveshwanesi dhokta kuti nhai ndodii. Ona munhu wacho akadzinga pamba nehosepipe nemvura achimudzinga achimuti buda mubamuno mudivani. Ndiye munhu ari kukumbira kuti ndiye dhokta. Ngade ari customer yeWorld Remit. Ari customer yeWorld Remit so achitobatwa sestaff seVVIP kana asvika kunzi musamire paline ngopfurira mchinda kumberi. But ana nekuda kwohutsinye hwako ona iko zvinhu zvakungokanga juru. Wangodla majuru kumusha kune shwarara. Andiona. Ungade zvochikofoshora mukaka. Uchisa 5 muteaspoon. Munhu tablespoon yemukaka munhu zvikiri ana zvavo kana wachidinzwa kana medodo wacho zvavo uchidinzwa zvako munotoziva kuti mukutaura nemwana ungani because mubama murugara muzi wenyu ende munotoziva zvakaitika kuhanzvadzi dzangu. Kukuregererai takakuregererai kudhara ground harititize tinokuonai pamacomments ground harititize zvedu Islam but Mwari ngavakutongei kukuratidzai ndosaka makangoungana iuko muchimbotiza zvisinati but Mwari havarare Mwari haazi munhu wani because isusu taingoda kukuitirai something good and you take that good to be bad so at the end of the day tichasangana futi very soon no problem. Ini nambozvitaura hangu mufunge guys kuti inini handina baba vangu vakafa. SIS MELLY musatsvage vana mukoma ava musavatsvage vana baba mukuru. Handivatsvagi kola ndototaura kuti hona baba vangu vakafa mai vangu vakafa handiti ndiri nherera dei vana baba ava vakanga vakatibatawo zvakanaka vaitaridzwa nemweya waMwari kuti bataiwo ingobataiwo vana ava nechavanoziva zvakanaka vangosiyiwa musaitira vana ava utsinye nokuda kwani kwokuti maivenga mai vavo moitira vana utsinye andoona zvokadi izvo zvinofunga kuti ndogwadziwa here nokuti ndingavatengerawo 10 kg yempunga ndichivatumira kana kuti ndichivaitira nokuti handinawo kuitira baba mai vangu vakafa anditozviona asi ndopaunoona papaizi mungotsaka uchiona ndichitopa hangu vanhu mustreet inini nditofila content. I feel very much content and satisfied because ndopawo chapasisina ukaona ngoti mwangwa ndisokwanisa palife kungoti pamwe kuda ningirikiri SIS MELLY always the first. Yes, washiki because inini wachoka I always listen to your stories. Inini I don't have anywhere to vent. Unofana kuziva izvozvo. Inini wacho I don't have anywhere to vent. Saka pakauya story inorelate neni ndotovhendawo ipapo. Remember I'm also a human being just like you and whoever nenga chifona. Saka inini I always listen to your stories. Musoro wangu unozvimba kudai nenyaya handitikadze vamwe. But who do I vent to? Nobody. I have to come and vent here. Pakatoya nyaya ndofungoti but nyaya yakatika kuti mupenyu wangu woi ndotoivhendawo out same time because I'm a human being ndiri munhu ndinadzo. Hazvirevo zvamudambokudza pekutanga kuti hazvino kuti kana ukandona ndichifamba ndakasekerera ndakatsvukira nechiwiga handina angu maproblems kana kuti handina zvinondiremera mumwoyo ndinotori nazvo zvinotondiremerawo mumwoyo. Saka panotaura kole nyaya inorelata neni ndotovhendawo out neni because venting is part of therapy. Antoona it's part of therapy. I went through that nehama and to be honest with you kutaura chokwadi chaicho ndine vanoverengeka vandinoti ava and havasitombosviki kana kusvika ku5 cheko havasviki and we are a very big family havatombosvike ku5 because at the end of the data ukatorwa as you said I'm happier than kupa munhu wehama yangu because kutambura wakaita nzvadzi dzangu vakajambira nzvadzi dzangu nzvadzi dzangu dzakatambura and ndaiti ndikaenda kumba so votanga kundiudza mastori ndaivaunganidza vese ndofunza kuti saka manga muchiti zvoitwa sei hapana zvekuita but at the end of the day vari kumirira kuti chii ndichaenda kunovaitira magrosari ndichaenda kunovaitira zvakati ndakapedza ndauza kuti handina contact nemunhu ini ndine contact nehanzvadzi dzangu neavo vandakaverenga kuti ndo varipo vanozviziva vega kuti ende zvesho kuti ndinongokontakta ivavo chete zvongopera zvakadaro the rest taura chokwadi ndakakata kutokata chaiko because kana uri nherera soga zvamuri kutaura kuti samwe tinongochemera ipapa patongochemerawo tonzi kwai futi musarelate tonzi musarelate futi kana takurelata because handinawo kuchemera as we said earlier on tiri nherera
atine kukuchemera ndotoyawo pano pambo ndochemera pano motora mofamba mchisamba magroup I don't care but at least mumwe mako ndavhenta zvokuti mchazonotaura kupi mchazononyora kupi zvaazvenyizvo but ndadi ndavhenta nokuti ndinazvowo ndoudza wani hapana anomuteererawo ndiani hapana even nyanga kana uine maproblems mamwe emaspiritual kana kuti kusadzusa zvokufamba sezva totozvivhira kushamwari nepamafacebook apa otherwise at the end of the day hapana wokubvunza because musarodza kuti ndononamata and then wafunga futi kuti okay kwakuda kuroorwa kana kuti zvakamira so watinotanga kutaura wacho naye ndiani hapana tinotopedzisira tazvirodza tega because at the end of the day unoudzwa mashoko ekuti munofunga kuti ndindakauraya here ndindadii ndindatadze kuita nerera kutadza here chivi here kuita nerera so unotongozvifunga wega kuti but upenyu hwacho so ndiri nani nevatorwa ndiri nani nevatorwa and I've got my brothers and I've got my sister and tikagara tikaronga zvinhu zvedu kunyange vakazoti vachazoti mwari vanongoona mwari vari kungotipusha zvakadaro and mwari vari kungotibatsira zvakadaro and mwari vari kutionesa futi pakabhenda paipa taifungidzira kuti ndopanga pari nani so when we come back to my stepmother aiwa mwari ngavamboranga variko komemelodoko ende vakatoitawo zvakanaka vakadzinga hanzvadzi dzangu kurugare uko vachizoendawo uko vakaenda zvino zvavatova overseas ngavasingatombozivi makomborero avaitovapa nehwaStep nemvura iyoyo. Thank you very much Kola, thank you. Yakuda kutishisa kumwe kusiriko topic iyi. Thank you very much Kola. All right, sharp. Guys, nyaya idzi dzinotindisa kumwe kuti dzimwe nguva muzviwa zvandatotaura sometimes we don't have anywhere to vent. Andimaona ndogona kuda kuindawo kuno muchindiro anotaura nyaya yangu ndimudzewo haagona kutonditeerera anenge achida kutondiudzawo yake nyaya anoona ndichirega kutora makumanikikise zvimati muda tipinde pane zagripeti anogona kutotongoti sisimiri mire ndikudze nyaya yangu inini saka ndoudza wani hapana okudza saka ndikasauya ndichitovhentawo pano ndichitotaurawo panapa hapana kumwe ndichakwanisa kuti nditaure nezvazvo andimaona because ndinazvowo. Remember guys, 42 chifungati pa42 ndaona zvinhu zvingani ndasangana nemadambudziko mangani ndaona zvinhu zvakawanda sei zvokuti handizivi kuti zvimwe zvoto unenge wakangochengeta uchingochengeta handisi maona sandati regai yedu tichivhara show iyi nokuti yakuda kutindisa kumwe kuti chika hakusisiriko. It's a very sensitive topic because pamwe tinenge tine mapending issues atinenge tinawo mapending issues ekuti pangu tanyi munhu ari kutotaura nyaya yakapera ngoreleta wakuda kutozvipama kutozvitaura futi kuti but ndine nyaya yangu kapaipa ndine nyaya yangu isati yapera handimaona wakuda kutozvitaura kusvika zvataurika kusvika nanza kuti mumwe yangu zvaclear. Besides that unenge uchizvitaura every time because maissues ekuti tiri vanhu ndisaka chiti diaries guys. Diaries ndekuti we come here and we vent because we all have got stories to tell. We all have problems zvokuti yezotorwa nani problem ikafamba handinei nazvo but chikunda kudzai ini pamwe pangu yabuda ndachena kana kuti ndiri pahealing process here amheno because tatisinawo kuudza guys tatichita kunge vanhu vakasimba pasocial media tichita kunge vanhu vari strong asi chokwadi chiri chekuti mumwoyo umu unenge wakaremerwa handimaona unongochita kumunhu ari strong but pafair une ma-undealt issues aunenge unawo iwe as a particular person handimaona. But anyway tozati handisiri ndoga takati wandei kungoti vamwe vanonyara kutaura because vane hama dzavo dzakazara vamwe vanonyarawo kutaura nemarizoni dzakasiyana isedi vamwe hatichina chekuchanyara kutaura handichina chekuchanyara kutaura guys injero ndikatonzi nhasi ndatobata bagiribheti yokwanguwa nemukadzi ndotobaya live bata kuti guys ndionereiyo nai ndionereiyo ndotobaya live bata kuti guys honai nokuti handisiri ndaura saka ndachandinganyara handisiri nindaura handiti anenge ahura ndiye anonyara indonyara ndindaura indakubata uchiura ina ndisindaura ndotobaya live bata kuti ona iwo mashuraya guys sikana ndidini chokwadi ona iwo mashuraya handichina chekuchanyara tokaindonyara ndingi kutaura kana kuti ndozodii handichina nokuti paupenyu apa toona zvakawanda sikana isi izi kuita nherera 820 iko zvino 42 years imi guys zvakoma right vanhu vokuramba chingofona chitenge ndiri kukata I think itaipedza guys handei kunext yana gribe chitega ndikate ndidzoke ndisabata nzenyaya idzi if Friday kana tovatei hapana tokomuka tichinda kumajima mangwana hapana kwatomuka tichinda chirega ndikate ndidzoke musaenda toda kupinda munyaya dzana gribe handiti tati tikuvhenda tatiti we are venting guys tikuwirirana ndizvo
tari tukwira tukuvhenda anditika hanzi nditure ndani kwaura hapana aura sofa tungotaura sofana nzoti ndikaona munhu anenge aura hanzi true mamoyo people should avoid what ende kukomenti people should avoid internalizing issues because true ndo pandizobhesta pamwe pokuti ndizongota kuchema panapa mushazisime ndari kuchemei ndinenge ndakaremegwa mukatumbu andibazviona kana timukola kufona pakuti akuchema animona takuchemawo naye mucomment section atisi kuziva chati kuchema kuti chi animona munhu akaremegwa saka guys no hard feelings topic iri kuuyai antika no hard feelings tikuda kuvhenda semadzimai anditi nemadzibhudhi kana muripo vana baba vakaurigwawo nevakadzi iyi tida kumbochema pamwe chete okoyo tida kumbochema pamwe chete mucomment section munasi toda kumbochema pamwe chete forget about munhu ari panext door pako haana dambudziko rako raanaro rakatakura iwe ndine dambudziko rako andika saka ndakukata ndongodzoka tobva tatopinda munyaya dzanagripetis toshare maexperience edu tichishare zvedu sevanhukadzi ndo inonzi china ichi tichishare kuchechitoshare one tichishare tichiona dzinoseka tichiseka zochema tichichema handimona dzinoimbisa tichiimba handimona stay tuned